Regai tivhure magwaro tigogoverana nemi shoko raMwari nekuti ndiro ratinovinga. Ndinoda kuti tiwana anogona kuuya kuzotiverengera bhaibheri shona. Ndinoda kuti titange tanzwisisa gwaro rinoda kuparidzwa mariri tisati taparidza, kuitira kuti tigonzwisisa kuti mharidzo iri kuti, nekuti chinosiyanisa mharidzo nengano magwaro. Kana pakashayikwa magwaro, kunyange pakataurwa zvakadii, hariite vhangeri. Vhangeri rinotoparidzwa mumagwaro nemagwaro, zvichibva mumagwaro. Saka muverengo wangu handisati ndakumuona, ndinoda kuti kana paina anongogonawo kuverenga zvakanaka agotiverengerawo bhaibheri shona. Tichinzwa, asi regai ndifanoverenga the English version, tozoita kuti iverengwe neshona, kuti tinzwe kuti Mwari wakanga achitaura achiti kudii. Mwari une tsika dzake dzaainadzo. Mwari une tsika dzake dzaainadzo dzaakaramba kuti achinje maitiro ake Mwari, tsika dzake Mwari wakaramba kuchinja. Saka ndinoda kuti timboverengerwa, ndimboverenga 1 Corinthians chapter 2. Timbotanga tanzwa kuti Pauro achiparidza wakanga achidawo kunzwisisa Mwari kusvikira papi. Tozotsvagawo kumunzwisisa Mwari kuti iye Mwari unoparidzawo kuti kudii. Saka 1 Corinthians chapter 2 verse ya 11 inoti, for what man knoweth the things of a man save the spirit of man which is in him, even so the things of God knoweth no man but the Spirit of God. Verse 16 inobva yati iyo, for who has known the mind of the Lord, that he may instruct him, but we have the mind of Christ. Saka ndichakukumbirai kuti muverenge mavhesi aya ari maviri, vakorinte vekutanga chapter 2 verse 11 nevhesi ya 16. Nokuti munhu ndoupiko unoziva zvomunhu, asi mweya womunhu uri maari. Ndeupiko munhu anoziva zvemunhu kunze kwekutenge mweya wemunhu uri maari munhu wacho. Yes. Saizvozvo hakuna munhu unoziva zvaMwari asi mweya waMwari. Hakunawo zvakare anoziva zvaMwari asi mweya waMwari. Kureva kuti zvaMwari zvinozivikanwa chete nemweya waMwari. Verse 16. Nokuti ndianiko wakaziva murangariro waShe? Angazive kufunga kwa Jesu, kuti Jesu anofunga sei? Ndiani ungazive the patterns, the mental processes of Christ, the mind of Christ? Angazive kufunga kwa Kristu ndiani? Kuti amudzidzise, kuti angazopedzesera akudzidzisa Kristu kuti Jesu wanga uchifunga so, rega kufunga uchidaro, funga uchidai. Ndiani anoziva kufunga kwa Ishe kuti agodzidzisa Ishe pakufunga kwavo? Asi isu tino murangariro wa Kristu. Zvikanzi isusu hatina kufanana navanhu vanoita namaune,
vachida kudzidzisa Kristu vasingazive pfungwa dzake. Isu takapiwa pfungwa dzaKristu. We have the mind of Christ. Ndinofunga kuti mazuva aya akanga akanaka nekuti akanga achitaurwa ari mutsamba, kureva kuti tsamba kana ichiverengwa kunyange vanhu vakagumbukira zviri mutsamba chinozoitika ndechekuti anenge akainyora anenge asipo, saka chikumiita panei pasina. Asi dai anenge ari mashoko anotaurwa nemunhu vanhu vakatarisana, munhu anotakwa namabwe akafa achipisirwa nomoto kana kutemerwa namatombo, chikonzero chekuti ataura achiti ane the mind of Christ. Paari kuti tine mind of Christ, haasi kuti Kristu akaisa pfungwa dzake matiri, asi ari kuti isu taakunzwisisa zvinhu zvaKristu. Vhesi iyi yakakura, yakakosha, inoita kuti vanhu vagopedzesera vaakuona kuti Mwari uri kuda kuburitsa pfungwa pachena yekuti mafungiro ake hakuna munhu anoaziva. Endai pabhuku yaIsaya mutangire chapter 55 verse 7 muverenga nevhesi 8 neya 9. Tinzwe kuti Mwari unoti kudii pamusoro pekufunga kwake. Verse 7. Akaipa ngaasiye nzira yake. Isaiah chapter 55 verse 7. Akaipa ngaasiye nzira yake. Nomunhu asakarurama mirangariro yake ngaadzokere kuna She, iye achamunzwira nyasha. Akaipa akadzokera kuna Ishe, Ishe anomuregerera. Nokuti Mwari wedu, nokuna Mwari wedu, nokuti achakanganwira zvikuru. Mwari unokanganwira vatadzi. Yes. Nokuti ndangariro dzangu hadzizi ndangariro dzenyu, nenzira dzenyu hadzisi nzira dzangu, ndizvo zvinotaura Ishe. Regai ndiverenge rechirungu tinyatsonzwa kuti Isaiah wakanyatsotaura achiti kudii. For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, says the Lord. Tsokorodza verse 8. Nokuti ndangariro dzangu hadzizi ndangariro dzenyu. Pisai ndangariro mise pfungwa zvibude pachena. Nokuti pfungwa dzangu hadzizi pfungwa dzenyu. Pfungwa dzangu hadzina kufanana nedzenyu. Nenzira dzenyu hadzisi nzira dzangu, ndo zvinotaura Ishe. Hanzi maitiro angu ini haana kufanana nemaitiro enyu, ndiIshe ari kutaura. Saka ngatigumirei ipapo tiende paNumbers chapter 23. Tinzwe kuti paNumbers 23 aitaura achiti kudii Ishe. Verse 19. Numbers 23 verse 19. Saka rechirungu rinoti kudii? Rinoti iro, God is not a man that he should lie, neither the son of man that he should repent. Hath he said, and shall he not do it? Or hath he spoken, and shall he not make it good? Mwari haazi munhu. Mwari haasi munhu. Hangarevi nhema. Mwari haanganyepe kufanana nemunhu. Kunyangwe mwanakomana womunhu. Mwari haana kufanana nemwanakomana wemunhu. Haangashanduki. Haachinje. Chaakataura. Mwari chaanotaura haangachiitikani. Angatadze kuchiita iye ambochitaura. Chaakataura Mwari haangachisimbisikanyi. Angatadze kuchisimbisa. Saka kureva kuti hakuna date rinonzi Mwari akati zvakati, Mwari akazochinja zvaakambotaura. Mwari haachinje. Endai pa30 dzavaHebheru muverenge ipapo tinzwe kuti Hebrews chapter 13
ichitaura pamusoro paKristu yakati kudii. Tinoda kuti tinzwisise vhesi ya8. Mwari haasi munhu, haachinje. Mwari haana kufanana nemwanakomana womunhu, haatendeuke. Rechirungu rinoti neither is he the son of man that he should repent. Kureva kuti Mwari haatendeuke. Mwari wokumusoro-soro kudenga haatendeuke. Haana musi waanoti ndine zvandaida kuita asi ndachinja pfungwa. Haachinje. Imi ndiri mukatotadza kunzwisisa kuti azvifambisa sei. Mukasara moti Mwari achinja. Haachinje Mwari. Mwari haachinje. Mwari haachinje. Kunyange tiine mavhesi hobho anonzi naMwari ndaakuchinja zvandakaronga, anengada kududzirwa kuti zvairevei. Otherwise kuchinja Mwari never. Mwari haachinje vadikani. Mwari haachinje. Kune rimwe rombe rakatora imwe vhesi rikamhanya nayo. Uchazonotsvaga kuti rombe iroro nderipi. Asi rakakota imwe bhuku iri kuna Exodus yakanga ichitaurwa naMwari kuna Moses. Mushure monge Moses akwira mugomo reSinai ndokuita 40 days arimo, ndokubva anyorerwa murayiro negumi pamahwende pamaviri amabwe, ndobva Isha kutaura naye asati aburuka. Zvikanzi mfana, uri kuburuka zvako pasi pegomo, pane isina kunaka yaitika pasi ipapo, ini ndatogumbuka. Moses akati chii chaitika? Zvikanzi mukoma wako Aroni aumba chimhuru, vanhu vari kutochinamata izvezvi. Moses akati koma zviziva sei tiri tese muno mugomo? Zvikanzi iwe ndiwe uri mugomo, ine handisi mugomo, tiri kungotaura tese chete, iwe uri mugomo. Saka mafunga kudii? Zvikanzi da kuuraya vanhu vese vari pasi pegomo, ndosiya iwewe nemukadzi wako, da kutanga vanhu vanyowani newe. Moses ndobva achema, zvikanzi musadaro, mukauraya vanhu vese mune maita zvinhu zvakaipa, nekuti Faro akanzwa muchidzimi matora vanhu Ijipita muchiti munovaendesa Kenani. Zvino mukavaurayira murenje muchasekwa naFaro, muchidzimi akakundikana kusvitsa vanhu kwamama vapromisa. Ndobva vhesi yati Mwari akatendeuka akati aiwa ndichavauraya. Moses akaburuka, so akaburuka kuti tatendeutsa Mwari. Ndobva kwaita rimwe rombe rogara muno muHarare. Zvikanzi muri kuonera kuti Mwari anga akuda kutadza for the first time in his life. Akabatsirwa neMoses nemuprofita. Mwari aigona kutotadza dai pasina Moses. Ndobva ataura nechirungu zvikanzi up to this day we are serving a righteous God because of the prophet. Ipapo rombe iro raida kuti vanhu vafunge kuti iro zvariri ziprofita renhema, saka riri kuda kutotsiurawo Mwari gore rinei. Irombe remunhu iroro, rombe remakoko, rinotaura zvekutendeuka kwaMwari. Iye Mwari achiti handitendeuke. Mwari akati handitendeuke, but akati kuna Moses ndatendeuka. Rimwe rombe ndobva ratadza kuziva kuti Mwari anoreva kuti rikafamba rikati Mwari akatendeutswa wadikani. Mwari dai asina kutendeutswa naMoses, dai tichitonamata Mwari akatadza nechivi izvezvi. Chinosaka nditi irombe inhau yekuti chinangwa chake chekutaura izvozvo akanga asingade kuti vanhu vatende kuti Moses akatendeutsa Mwari. Aida kuti vanhu vatende kuti iye zvaari muprofita ari palevel yaMoses yekutendeutsa Mwari. Chinosaka nditi irombe inhau yekuti Mwari ataura kuti da kuvauraya vese, haana kutendeuka. Akati kuna Moses ndatendeuka, ndobva azotaurira kuti Moses paNumbers chapter 13 zvikanzi mfana zvandakuda kuita dakuuraya vanhu vese vakabva Ijipita, ndichasiya vakaberekerwa murenje chete. Dakuvauraya for 40 years, ndichavadzunga idzo zvikandavauraya. Chokwadi Mwari akavauraya vese. Kusara kwaJoshua naCaleb vari 2 naMoses wacho ari kudza akatendeutsa Mwari akaparadzwa futi naMwari akaurayiwa. Moses wacho Mwari akamuti mfana, zvawaita paNumbers 20 zvekurova dombo indati uri utaure naro, hauchasvika kuKenani. Ndichakuurayai muri 2 naAroni. Saka musi waakaurayiwa Moses akanzi chikwira gomo unoona kuri kuenda vana vaIsraeri, iwe hauchasvika, ndoda kukuuraya sezvandakambotaura kuti hapana akabuda Ijipita anosvika Kenani kunze kwaCaleb.
mwana waJefune naJoshua mwana waNuni wacho ari kunzi akatendeutsa Mwari akatadza futi kusvika. Saka vanhu havazive kuti Mwari anouraya. Mwari watiri kuparidza uyu anoparadza, asi auraya vanhu kudaro anosara asina murder case yekuansa kuvanhu, anosara ari a righteous God auraya vanhu. Saka uchiona kana pafa munhu vanhu havaimbe vachiti mauraya nhai baba, vanoimba vachiti mamutora nhai, vanoti atorwa, havati aurayiwa. Vanhu ndo vanouraya, Mwari anotora. Umbera Jesu maoko. Mwari anoita sei? Anotora. Mwari anotora munhu vanhu vakamuunganira pamubhedha, hanyare kuti vanhu vauya nemabhanana vanoda munhu wavo. Unoona kuti pfau taza. Otonorimwera kuzimuka, baba kuita kwenyu hakuna angakupikise. Tinokutendai nebasa ramaita. Ipapo basa raitwa kutorwa kwemunhu. Ende hakuna muprofita atambobata Mwari panonorohwa gata. Damashona anoti kana pafa munhu vanonobvunza kuti munhu akatorwa nei. Hakuna atatu uyu ndiMwari kana. Each time panobvunzwa n'anga nemuprofita kuti munhu akafa nei, panobatwa munhu Mwari achiziva. Nekuti level yake Mwari haisi yekubatwa nen'anga. Abatwe nen'anga. Panosetwa mafaira emumweya nen'anga, avawanera Mwari faira rake. Dara Mwari rinongoonekwa bedzi nevaMwari. Ndakabvunza kuti vanhu vakaimba vachiti ane chikwambo chinoti zvetaro. Ndakabvunza ndichiti zvikwambo zvese zvikafa vanhu vanorarama here vese nekusingaperi? Varoyi vakamira kuroya vese, vanhu havafere. Sei muchikudza zvikwambo kusvika pakadaro kuti munhu atorwa naMwari munosiya Mwari mobata chikwambo? Food for thought. Mwari haachinje vadikani. Hebrews chapter 13 verse 8. Hatisatavhurisa vhesi yatoda kuparidza tichida ungoziva bedzi kuti Mwari haachinje, because pakuti Mwari haachinje apa ndo pachazobuda vhangeri isina kunaka. Inonzi vhangeri iyoyo akachinja mutemo. Ndo musoro wevhangeri. Musoro wevhangeri unonzi akaita sei? Akachinja mutemo. Ndo pari kunetsa vanhu. Nekuti pane pachinzi Mwari aite sei? Haachinje. But anobva azochinja zvinhu iye oramba achiti handichinje. Vanhu voti aiwa but haachinja, voti aiwa handichinje. Handichinje asi kungoti bedzi indi ndinochinja asina handichinje. Zvakasiyana. Nekuti Mwari akaisa Adhamu mugadheni ndokubva ati handichinje. Adhamu gara mugadheni handichinje mufana. Ndobva Adhamu afunga kuti saka mudhara zvaasikachinje ndoramba ndiri mugadheni. Ndobva adzoka rimwe zuva akati get out. Adhamu zvikamunetsa kuti kuinga makati hamuchinje wani. Mwari akati handichinje inini. Ine handichinje kwokugara asi ndochinjewo pekugara. Buda. Ine handichinje but ndochinja zvinhu. So we are worshipping a God that does not change, and yet he changes things and people. So there is a very serious understanding that is required. There's a very thin line between understanding and unchanging God and an unchanging God who changes things. Panoda kunzwisisa Mwari asingashanduke asi anoshandura. Mwari ashanduka asi anoshandura. Izvezvi wakatodai so ungarape kuti Mwari anoshandura. Izvinhu wakadai so unotori humbowo kuti Mwari anoshandura. Haunombozvarwa wakadai iwewe. Wanga wakazvarwa uine ganda rakanaka, ende vanhu vaida kukubata munhu wese tapidzeiwo mwana vachitokurizve chakanaka chemwana ichi vanhu vachisekerera. Iye zvinezvi hapana anda kukubata nemukadzi wako chaya kuramba. Kuchinja kuri kutoitika pauriwo ikoko. Ototi kumukadzi wako mazuva ano uri kutiza sei? Otaiwa handisi kunzwa zvakanaka. But wakutonyumwa kuti aiwa ukakusi kurwarawo anenge akudzvenga. But kudhara maifamba makabatana maoko mupaki so muchidedzera tiri solo namutsai.
Romeo and Juliet. Iye zvinezvi mumwe anodya sadza ari kuchituru kusaidi kwesitofu, mumwe ari kusaidi kwagara pasi. Titamidzewo sauti. Zvonzi mwana aendesera baba wako sauti. Kudhara maidya mese mundiro 1, magara pabhenji. Zviri kuchinja wakatarisa. Bvunza pasaidi pako kuti unobvumirana nazvo here kuti iwewe uri kuchinja? Asi uchichinja kudaro Mwari haasi kuchinja, asi ari kukuchinja iwewe. Mwari anochinja vanhu asi iye haachinje. Mwari haasakare asi vanhu vari kusakara. Vanhu vanosakara. VaHebheru chapter 13 verse 8. Jesu anochinja here? Jesu Kristu unogara akadaro zuro. Jesu Kristu anogara akadaro zuro. Nanhasi. Nhasi futi anenge akadaro. Nokusingaperi. Nekusingapere futi. Anenge akaita sei? Saka haachinje, asi anochinja zvino. Saka vhangeri yangu inonzi akachinja mutemo. Exodus chapter 20 verse 1 kusvikira pa5. Ndo paichatorwa ipapo. Usaende kutamba nayo. Pane nhau yekuroyonyorwa kwavanhu yatoda kuita vanerani. Dakukuroyonora usati wabva pano. Nekuti nyika yedu yakaroyiwa. Nyika yedu yakaita sei? Yakaroyiwa. Saka zvandichaita ndapedza kukuratidza kuti Mwari unochinja mutemo. Kauti regai ndite ndisati ndadaro. Regai titange tambounzwa mutemo wacho. Nekuti tati isusu musoro weshoko unonzi akachinja mutemo. Tinoda kutanga tambonzwa mutemo waakachinja. Usati wachinjwa kuti waiti kudii. Taunzwa mutemo iwoyo tombousiya. Tomboronda mimwe mitemo miviri. Tichiiona payakapiwa tozoona payakachinjwa. naMwari wokudenga denga akapa mutemo akazouchinja. Mwari chaiye akamboti apa vanhu mutemo akazouchinja futi. Iye apa mutemo achiuchinja akaramba kuchinja akati handichinje asi mutemo ndobvumidzwa kuuchinja. Yes. Verengai tinzwe. Zvino Mwari wakataura mashoko aya ose akati. Mwari akataura mashoko aya ese. Akataura kuna Moses achiti audze Israeri akati kudii Mwari? Ndini Ishe Mwari wako. Iwe Israeri ndini Ishe Mwari wako. Wakakubvisa munyika yeIjipita. Ndini ndakakuburitsa munyika yeIjipita. Muimba youranda. Wanga uri muuranda waFaro iwewe. Usava navamwe vamwari kunze kwangu. Thou shalt not have any other gods beside me. Usazviitira mufananidzo wakawezwa. Thou shalt not make unto thee a graven image. Kana uri mufananidzo wechinhu chiri kudenga kana kumusoro. That is like unto something that is above in the heaven. Kana wechiri panyika pasi. Or a graven image from something that is on the earth beneath. Kana wechiri mumvura pasi penyika. Or something that is made to be worshipped from water. Usafugamira izvozvo. Thou shalt not bow down unto them. Kana kuzvishumira. Thou shalt not worship them. Nokuti ini Ishe Mwari wako ndiri Mwari une godo. Ini Ishe Mwari wako ndiri Mwari ane godo. Ndobva ataura kuti ndine problem negodo. Oza Mwari wacho hala oboti. Akati afala mukazonetseka kana mukazonoda kuita godo. Moti ko Mwari aita sei? Negodo ana. Negodo risikaite. Asi andina weakness inotori righteousness. Godo rangu iroro kumwe kururama futi kwandinako. Ndiri Mwari ane godo. Saka kana maita godo munoita sei? Ndinorova vana nokuda kwezviizwa madzibaba avo. I am a jealous God visiting the iniquities of the fathers unto the sons or upon the sons. Kusvikira kurudzi rwechitatu norwechina unto the third or the fourth generation unto those that hate me. Saka ari kuti kana ndaita godo andizorova vanditadzira chete. Ndorova vana ndichivarovera zvakaitwa nemadzibaba avo. Kureva kuti iwewe baba vako iwewe, baba wavo iwewe, baba wako iwewe, baba wavo, ndiwo sekuru vako.
kobva kwazita sekuru baba wako kureva kuti ndi baba wababa wababa wako. Vakanga vakatadzira Mwari, vhesi ikaverengwa unenge uda uchitodhindwa izvezvi wobvunza kuti indava ndi baba wangu ere zvonzi havasirivo, ko sekuru zvonzi ayewa baba wasekuru vako iwewe ndo vakandivhiringidza, ndo saka ndiri kukuzvambura. Ndakambozvitaura kuti ndegodo, saka ndiri kukurikitira zvandakaitirwa nababa vasekuru vako. Fourth generation. Toda varume 4 vamire panapa. Toda varume 4 vamire panapa. Saka uyu ndiye mwana wengaamire uku. Ava ndo baba vakava, ava ndo sekuru vakava vakabereka baba vake, ava ndivo baba vasekuru vake. Saka Mwari ari kuti zvandinoda kuti muzive tichitanga rwendo rwekufamba tese, musava namata vamwe vaMwari vakavezwa, vanogadzirwa vachifananidzwa nezvinhu zviri kudenga kana zviri panyika kana zviri mumvura pasi penyika. Nekuti mukangodaro bedzi godo rangu robva rasimuka kana ndagombuka nenhau yekunamatwa kwevamwe vaMwari, ndorova mwana uyu nekuda kwezvitadzo zvemadzibaba ake kubva kurudzi rwechitatu kana kusvika kune rwechina. Koroti pandorina sekuru vasekuru vasipo futi panyaya iyi, vanogona kunge vakatadzira Mwari, Mwari orova uyu achiti pane yakaitwa nevakakutangira kumashuroko, ndokubva atoti ndozvandoita ndikangogumburwa bedzi ndokurovai mudhadhadha wese. Mutemo kauyu waiswa naMwari. Mutemo ndowokuti usanamata vamwe vaMwari, ndo mutemo wacho. Mutemo uchiti usanamata vamwe vaMwari unobva wataura kuti mukanamata vamwe vaMwari ndorova. But marovera andinoita manje, handizorova akanamata vamwe vaMwari bedzi, ndorova futi nemwana wake, ndorova nemuzukuru wake, ndorova nemuzukuru wemuzukuru wake. Ndichitoburitsa godo rangu ndozvandoita. Mwari achitaura mazwa aya, hakuna akambenga azviziva kuti Mwari ane godo. Enda unoverenga kubva kuna Genesis chapter 1 uzvitsvage. Zvakatanga kutaurwa paExodus 20, ndo pakapuwa mitemo ine 10 kuna Israeli paMount Sinai. Ndiri kunzwikira vadikani. Mount Sinai yatinoziva kuti Moses akakwira pachapter 19. Saka chapter 20 chitanga kunyorwa, zvanga zvakutaurwa kuti Mwari akanga achiti zvakati kuna Moses akanga amugomokara. Mwari achitaura naMoses aida kuti Israeli arege kunamata vamwe vaMwari kana angozviita bedzi. Dambudziko racho harisi kuzobata vakazviita, richabata nevana nevazukuru nevazukuru vevana. Mwari oti ndozvandoita. Saka repercussion yekurohwa iri kuuya kuvana, asi vachiroverwa zvakaitwa nemadzibaba akavatangira. Torai nzvimbo dzenyu. Nhau iyi vadikani yakati yaparidzwa naMwari, yakazogadzira doctrine rinonzi iro generational curse. Zvichida wakarinzwa richitaurwa hauna kuziva kuti chii chairehwa. Izwi rekuti generational curse rinotaura mwana ari kupinda mumatambudziko nekuda kwezvakaitwa nevakamutangira. Saka vakomana vesadza vakaitora vhesi iyoyi vakati Afrika uri rombe, madzibaba ako haana kuita zvakanaka. Ini ndine anointing yekubreka generational curse. Hamuna kumboinzwa here maridzo iyoyo yevakasimuka vachiti tine anointing yekubreka generational curse? Ukauya ukasidha panapa, urombe hwababa vako hauchabata pauri. Ndakanzwa rimwe rombe richitaura richiti izvezvi kana uda kuona kuti uchabudirira here hazvinetse, ingotarisa baba vakakuzvara nababa wavo. Vako baba havana kugona kutenga bhasikoro, unofunga kuti ungatenge motikari iwewe. Hazvisi zvinhu zvinongori physical, zviri spiritual, zvine mweya mukati. Kana wakuda kutoti uite zvisina kuitwa nevakakutangira, wakutodawo futi kupa mapiro asina kuitwa nevakakutangira. Rimwe rikatotaura richiti kana wakaroyiwa kuti uite rombe, pamwe akakuroya akaendesa mombe 3 kuna tsika mutanda kuti ushawe mari, uite rovha urege kuve munhu kwaye sezvawakaita izvo uchingodzungaira. Ndo patiri kutaura panapa kuti uya nemari tikukomborere tibreke kesi iyoyo. Ndo paunoene $5 iwe wakaroyiwa nemombe 3.
unofunga kuti urombewo unopera. Kana wakuda kupa uchida kubreaka generational case, unofana kutanga wainvestigate kuti wakaroiwa nechii, unobvita chawakaroiwa nacho. Anditi makainzwa vhangeri iyoyo? Vhangeri iyoyo ndiye chokwadi here vadikani? Haisi chokwadi vhangeri iyoyo. Nekuti ari kutaura kuti uya nemari tibreake generational case, ari kuti unoziva here kuti wakaroiwa nei. Saka ndinotanga ndaziva kuti akandiroya akaendesa chii ndisati ndagona kukupai, nekuti handigoni kubvita chakaendeswa kun'anga ndisingazive kuti chii. Ko kana akandiroya akaenda nezai kun'anga ndo rakandiroya, saka imi ndokupaiwo mavirika zvatovharana. Handofanira kungobvita level yeakandiroya. Ko 20 yamuri kuda ndeyei? Now generational case yakasunga vanhu. Ndichitotaura kudai ndinoinzwa kuti munyika yemweya yakabata vanhu. Haina kubata vanhu iyo. Now generational case chakabata vanhu ivhangeri yenhema pamusoro pemagenerational case. Ndamunhu wese akaudzwa kunzi zvakaitika kuna baba vako zvichakudzokorodza kana ukasasida. Ini ndine simba iroro rekukwachura zvakaitika kudzinza kwako. Saka kumaprofita enhema inenge ichinzi generational case, kumasowe inenge ichinzi chii, madzudzo nerushavashava. Kun'anga inenge ichinzi ndechemadzinza une rushambwa, une munyama wakabva kudzinza. Mweya umwe chete chiri kungochinja bedzi, isoftware iri kuupgradewa. N'anga dzakataewa, une munyama une rushambwa. Ndokubva vanhu vati zvokuenda kun'anga zvaakusemesa, n'anga dzinozokupfira mate kumeso. Chiregai titange masowe. Ndobva n'anga dzabvisa mazango, ndobva dzapfeka gemenzi rewhite, ndobva dzachinja language. Hadzichati munyama nerushambwa, dzakuti madzudzo nerushavashava. Ndobva zvekupfeka gemenzi rewhite zvasakara, vanhu vakuti zvinenge zvisina musoro. Ndobva dzabvisa magemenzi ewhite, padzakupfeka masuti anopenya, padzakutaura chirungu. In'anga dzekudhara, padzakuti generational case. Generational case. Iwe unofunga kuti chinhu chinowani. Izvo in'anga yakaupgrade software. Kwatsika mutanda inzi rujambwa, kumasowe madzudzo nerushavashava. Kwati Joshua ya generational case. In'anga yakangochinja bedzi ataya. Tsika mutanda iriti zango. Prophet vakuti wristband. Chete unge chinhu chinyowani. Gaurani aikati kabhodhoro kemafuta emudiwa. Magaya ari kuita anointing oil. Zvinongotaurwa nechirungu zvotoita kunge zvinyowani. Ibobvunza maprofita enyaya kuti wristband harina zita reshona here. Havambobva vakakutaurira. Because zita rewristband reshona izango. Saka vanoziva kuti vakakudza reshona, unobva wazonyumwa. Saka wachona mbavha inoti ndiri mudhila kukavha. Hapana tiri kumbodhiliwa ibavha iyi. Udzari basa kuti uri mudhila here. Saka nhasi ndira kuti nditsike silabhasi yangu zvakanaka. Ndira kuti ndimbokupa imwe vhesi isina kumbobvira yakavhurwa naMakandiwa kubva achizvarwa. Vhesi iyoyo yakangovhurwa ka, hakuna anotengeserwa wristband. Vhesi iyoyo yakangovhurwa chete, hakuna anotengeserwa wristband. Ndati vhesi iyoyo yakangoita sei? Ini ndoivhurisa because handitengese wristband. Ndopa vanhu vhangeri yaJesu pachena sezvawaita panapa. Right? Inonzi Ezekiel chapter 13. Kana ukanzwa ridofo sei pakubata mavhesi,
iwe haufanye kuirasa. Chigwagwagwa chivhesi icho chiki. Saka tichangotanga taverenga mavhesi 4, verse 1 to 4, tobva taenda kuvhesi 18. Asi ndichada kuti muzoverenga rechirungu kana mapedza kuverenga vhesi reshona, munozotangira inyu pavhesi 18 kana maakuverenga rechirungu kuti tinyatsonzwisisa. Word rekuti wristband, it's a contemporary English word. Kureva kuti ranga risiko mazuva akagadzirwa bhaibheri, asi rinonzi armhole kana tichitarisa takatarisa chirungu chemubhaibheri. Armhole mamwe maversions anoriti armband, kana kuti vari kunyora maversion manyowani izvezvi ndo vanoriti wristband, but kudhara kwaakusina izwi rekuti wristband, kwaakuine rekuti armhole. Vanhu vaipfekedzwa maarmhole vakanga vasiri vanhu vaIsraeri, vakanga vari vanhu venyika yainzi Moabhi, kwainamatwa mwari ainzi Chemoshi, akanga ari mwari wefertility, ainamatwa nezvinyangadzo zvechingochani, chingochani-rume nechingochani-kadzi nekudhakwa. Saka vainamata Chemoshi, chimwari ichocho, vaisungwa chidewe mumaoko chakadhirowewa zvifananidzo zvaChemoshi wacho. Ndokwa chakatorwa chisystem chema wristbands chichizotaurwa nezvacho naMwari kuna Ezekiel 13. Saka toda kuti tange tanzwa vaprofita vaIsraeri vakanga vachinzi naMwari, Ezekiel prophesy against the prophets of Israel. Kureva kuti Mwari une imwe nguva mubhaibheri yaakatuma mumwe muprofita kuprofita against maprofita. Zvichida usati wambosangana nevhesi iyoyo, vhura bhaibheri rako uvhure Ezekiel chapter 13 kubva pavhesi 1, uchanzwa Mwari achitaura in no uncertain terms, Ezekiel prophesy against the prophets of Israel. Zvinozvundukwa navamwe kutanga rini Mwari achituma muprofita kana muparidzi kuparidza against vamwe vaparidzi. Zviripo hazvimbotanga nhasi apo pazvakamboitika. Ezekiel 13, muprofita waMwari akatumwa kuti aprofite against vaprofita vaIsraeri. Verenga vhesi 1. Zvino shoko raShe rakasvika kwandiri richiti, rakanga rabva kuna Ishe rikasvika kuna Ezekieri, rakati kudii shoko? mwanakomana womunhu, Son of man, profitira vaprofita vaIsraeri vanoprofita. hazvizobudi zvakanaka mune rechishona, nekuti kuti prophesy against hazvigononyatsobuda zvakanaka muizwi reshona. Profitira vaprofita vaIsraeri, but verenga rechirungu unzwe rinoti prophesy against the prophets of Israel. Vaita sei? Uti kuna ivo vanoprofita zvinobva mumwoyo mavo. Havasi kuprofita zvabva kuna Mwari. Taura navo uti munoprofita zvinobva mumwoyo menyu. Yes. Inzwai imi shoko raShe. Zvikanzi imi vaprofita venhema imi, inzwai shoko raMwari. Zvanzi naShe Mwari, Ishe Mwari uri kuti kudii pamusoro penyu? vane nhamo maprofita mapenzi, vane nhamo maprofita mapenzi, vanoteera mweya yavo, vanoteera mweya yavo, vasina chavakaona, havana chavakaona, asi vanotaura vachiti taona. Haiwa Israeri, haiwa iwe Israeri, vaprofita venyu vakafanana namakava pamatongo. umberera Jesu maoko. NdiMwari uri kutaura achiti maprofita makava. Wanga usati wambozvinzwa, but handiyo vhesi yacho. Takachida kungowana perspective yekuti kwaipo pachapter 13 yaEzekiel Mwari aitaura nezvei. Anga akagumbukira vaprofita vanga vakuprofita muIsraeri vachiti vatumwa naMwari, ivo vasina. Tinavowo muHarare vari kudaro. Tatumwa naMwari vachinyepa zvavo, tatumwa naMwari vachinyepa zvavo, tatumwa naMwari vachinyepa zvavo. Ko pavhesi ya18 anoti kudii? Uti zvanzi naIshe Mwari, zvanzi naIshe Mwari, vane nhamo vakadzi vanosonera zvipfikidzo pamifundo yamaoko avo. mazango. Vane nhamo vakadzi vanosonera mazango pamifundo yamaoko avo, vanoita micheka yokufukidza misoro yavo, madhuku ewhite yavanhu vapi navapi, kuti vavhime mweya. vari kukusungirirai mawristband kuti vavhime mweya yenyu. Munoda kuvhima mweya yavanhu vangu? Ko vari kuvhima mweya yavanhu venyu vachizviitirei nhai Mwari? Muchida kuponesa mweya iyeyo?
Makandimhura pakati pavanhu vangu nokuda kwetsama dzebhari nezvimedu zvezvingwa, kuti muuraye mweya isingafaniri kufa nokuporesa mweya isingafaniri kurarama. Hanzi chinosaka vaprofita havandimhure, vanoda kupuhwa tsama dzebhari nezvimedu zvezvingwa. Saka kana vakaprofita so vanobva vakagukuchira magurosari, gurosari remunhu waMwari, asi vachinyepa kuti vatumwa naMwari. Saka rechirungu rinoti kudii? Verengai rechirungu verse 18. Yes. And said, thus said the Lord God, woe to the women that sew pillows to all armors, and make kerchiefs upon the head of every stature to hand sores. Will you hand the soul of my people, and will you save the souls alive that come unto you? Saka mweya iri kuuya kwamuri muchaiponesa imi. Mune simba rakuponesa mweya yevanhimi. Saka rechirungu rabva rati vanosona ma-armholes. Ndo zvakafanana newedhi rekuti wristband. Kureva kuti Mwari akanga achikesa vari kusona ma-wristband. Vane nhamo vari kugadzira ma-wristband vachitengesa, vachiti kuvanhu, ichi chibaba chacho cherabha, ukachipfeka hapana muroyi anokubata. Saka vhesi kana ukaiwana utenge wristband futi. Ndavakambasona vakabva vanzi naMwari, you are cursed. Muri makava. Kuti munhu wese ane wristband izvezvi, mwana wegava. Saka waiwana vhesi, hakuna kumbobvira kwakaita anosona wristband akaiverengesa aite. Nekuti ukangoiwana hauchapfeka wristband, unobva watongwara kuti wristband aite. Anointing oil, pane chimwe chivhesi futi chekuti chikaverengwa hakuna achazora futi mafuta. Hautenge kana kupiwa mahara ukaidzwa vhesi iyoyo. Anointing oil. Umwe akazorumwa nenyuchi shamwari, azora mafuta. Nyuchi haina kumboziva kuti mafuta aya anamatirwa, yakaya kutofunga kugadzira uchi. But kune vanotenga anointing oil, ndoda kubvunza mibvunzo mitatu muzopindura makumba. Inondinetsa mibvunzo iyoyo, asi ndoda kuti iwe kana wakambotengeserwa mafuta kana mvura ukanzi uigeze mvura iyoyo, ndoda kuti uzonditaurira kuti mibvunzo iyi unoipindura sei. Mubvunzo wokutanga ndewekuti muprofita obva akupa chigubhu chemafuta, obva ati chigubhu ichi chine mafuta ari anointed. Saka ukanoazora zvinhu zvako zvinoita sei? Zvofamba. Hazvina mhosva kuti watenga mari but waanawo. Wobva wasvika kumba, wobva wadonhedza kagubhu kaya kobva karasika, imbwa yobva yananzva mafuta iwayo. Inoita anointed dog here. Because mafuta ari anointed, hatina kuramba ipapo mafuta ane anointing isingaite but ananzvwa nembwa. Saka imbwa ichatanga here kufambirwa nezvinhu zvayo, sezvo wanga watengerawo mafuta iwayo iwewe. Imbwa yototanga kuuya kucheche kuti amen, baba ndakananzva mafuta so zvinhu zvangu zvaakufamba. Because kana mafuta achidzi anobatsira munhu zvinhu zvake zvifambe, tofanira kuona futi zvinhu zvembwa zvaakufamba kana ananzvwa nembwa. Uyu mubvunzo waunofanira kuti ugozopindura. Wobva watisa mabhegi ako mumotikari woenda kukombi, wabva pachechi kana kahandbag, kagubhu kemafuta kari muhandbag, mbavha yobva yahwetura kahandbag yoburuka nako, iwe wozoona wari kutoburuka kuti ndabirwa handbag mukombi. Mubvunzo wangu ndewekuti anointing panguva iyoyo inenge yabiwawo here? Because iwewe wangu wopuwa mafuta zvakanaka nemuprofita, ndobva wazobirwa kahandbag kane mafuta nembavha. Mbavha yobva yazovhura kahandbag yona paine kapikicha kamakandiwa pakagubhu kadiki diki so. Mubvunzo wangu ndewekuti mbavha iyoyo
inenge yaba anointing here kana kuti anointing inosara newe but mafuta anenge aenda. Kombavha ikafungawo kuzora anointing oil yakuba inoitwa sei nemafuta iwayo mbavha? Mibvunzo iyi andinofunga kuti unofanira kuti uve nayo kana uine mafuta auinawo. Mafuta abiwa nembavha, Mwari abiwa, Mwari anobiwa. Alright. Tese tinozviziva kuti anointing oil inogadzirwa necooking oil. Zvichida idelight kana olive kana izim gold kana ipano ameno mamwe mabrands emafuta aripo. 2 liters chemafuta, 2 liters cooking oil chiri kuita $2. Example chiri kuita $2. Kureva kuti 10 mils dzemafuta dzinenge dzichita mari 10 cents. Andi ndizvozvo? Right. Mborofita anotenga ozadza madrum achihodha cooking oil kujegas kana kuti kwa Mahomed Musa. Oturika maoko ake padrum onamata. Haachapima ma 2 liters, akupima ma 20 mils. Ma 20 mils ayaye anopinda ari 10 mu 2 liters. Obva azonzi $10 pamunhu 1. $10, 20 milliliters ye cooking oil yanamatirwa nemunhu waMwari. Cooking oil iri mu 2 liters yanga ichiita $2. Kuroti 10 mils yanga ichiita 10 cents. Iwo wazopimirwa 20 mils. Kureva kuti 20 mils purchasing price yemprofita i 20 cents. Atenga 20 mils 20 cents kwa Mahomed Musa. Obva azotanga kukutengesera iwewe $10 ahoda ne 20 cents. 20 cents ndiyo value ye cooking oil. But munhu waMwari ari kuti handisi kutengesa cooking oil, ndiri kutengesa anointing iri mu cooking oil. Saka every businessman must also calculate profit achibvisa cost of business kana kuti cost of production. Pa $10 yawabhadhara for anointing oil, 20 cents ndo price yemafuta. Kureva kuti $9.80 ndo price ye anointing. $9.80 ndo price ye, because mafuta ari kuita mari 20 cents. Mubvunzo wangu inini ndewe kuti panogona kubuda mibvunzo mitatu ipapo. Wekutanga unongoro kuti $9.80 yaari kuita profit. Iyewo ane yaachazopawo here Mwari paanointing yakapiwawo, kana kuti yese iri kugumira pari because ndiye azoturika maoko. Because Matthew chapter 10 verse 8 yakarambidza zvekutengeswa kwezvinhu zvaMwari. Hatingaverenge 100 kaitiite maviri mavhesi acho, anoda kuita maviri nawo haigadzirwe kana pasina zvapupu zviviri kana zvitatu. 10:8 dzaMateo tinzwe Jesu achituma vakomana kunoporesa varwere, akatovapa simba racho rekuvaporesa. Ngatinzwe kuti akavabvumidza here kuchaja. Poresai vanorwara. Poresai vanorwara. Mutsai vakafa. Mutsai vakafa. Natsai vana maperembudzi. Cleanse the lepers. Budisai mweya yakaipa. Cast out demons. Zvese izvi zvatiri kuverenga izvi ndo zviri kunzi mafuta anoita sei? Anoita. Anoporesa vanorwara, anomutsa vakafa, anonatsa vana maperembudzi, anodzinga mweya yakaipa. Mafuta anenge achinzi zvese izvi zvanda sei? Saka Jesu ndo zvaaita, aitotuma, tangidzai, aitotuma vafana vake kunoita zvimuri kunzi mafuta amuri kutenga aya anoita. Vakomana vakatombotumwa kunozviitawo. Poresai vanorwara. Heal the sick. Mutsai vakafa. Raise the dead. Natsai vana maperembudzi. Cleanse the lepers. Budisai mweya yakaipa. Cast out devils. Makangopiwa henyu. Freely you have been given. Chingopai henyu. Freely you shall give. Ndokubva aramba shamwari akati hapana anochaja kana pasina akachajwa. Kureva kuti anenge akuzowanikwa achichaja anenge akachajwa. Zvino Jesu zvaasingachaje
kureva kuti wese ari kuchaja ane kwaakachajwa ende hakusi kuna Mwari, Mwari hachaje. Saka wese ari kuchaja ane kwaakaita sei. Saka vachizoti back from Nigeria, saka vachizoti baba vedu vauya kubva kuGhana, Sekuru Boateng, ndokwamuri kuchajwa. Aiwa takukuziva muri kuchajwa tsano, saka muri kuchajawo. Wese anochaja anenge achiita sei, ane kwaari kuchajwawo. Ende mazuva ano havasi kumbovanza kukuratidzai ari kuvachaja. Unzwa vakuti grandpa vari kuuya, varida kungokutaurira kuti vanotichaja vachiti hodheserawo vari kuuya. Saka Jesu akati freely you were given, freely you shall give. Kana ukamera nyanga mumusoro, haumbofa wakauya kwandiri nevhesi inoratidza kuti Mwari akazobvumisa munhu waakatuma kuti apiwe mubayiro nevanhu vaari kuparidzira, kana kuti vaari kuita zvaMwari zvaakatumwa kwavari. Haumbofa wakaiwana. Ukaiwana weyo indomirawo kuparidza musi iwoyo. Kana paina aiwana even manyirano uya nayo kumaiko. Yakazonzi naJesu endai munoparidza, asi onekwa iwo ikoko munopiwa chana. Aiwa mungangobatsira vanhu mahara apfana, hapana chinouya mahara. Ukaiwana iyoyo ibva watongouya pamaikrofoni apa uiverengezi, usambotaura, ingoiverenga chete. Tobva tatoenda kumba. Ko tichamirire hapasina vhangerika. Vhangeri harifanire kudzvenga, kana ufanira kuti twasa. Isu tiri kuti Jesu akarambidza vanhu kuchaja. Iwe kana uine pakachajwa vanhu naJesu, uya apa nayo. Sambosimudza ruoko, ingouya straight pamaiki. Apa pakachajwa vanhu naJesu apa. Tobva tatoti avadikani takarasika, takuenda kumba tibononzwa futi Mwari. Kana tazopiwa vhangeri yakatwasuka tichazouya. Saka ngatinzwe imwe yakaitika pa8:12 dzamabasa. Nhau idzi dzinoda magwaro, saka tichaavhura tikakoshaya magwaro, hapana vhangeri dzatoungana. Pa8:12 dzamabasa yakanga tangira pa8:8. Philip akanga ari mumwe wavadhikoni vakanga vasarudzwa pa6 dzamabasa. Akazoboerekana aamuvhangeri aakuparidza. Ndobva apinda muSamaria ndokubva anoritsemura. Ndobva vanhu veSamaria vaponeswa. Kubva pavhesi 8 kusvika pavhesi 11 paitaurwa nhau yeun'anga hwaSimoni unonzi wakanga aroya guta rese reSamaria. Saka unonzi wakazotendawo akaponeswa. Endai pa12 tinzwe. Zvino vakati vatenda, Filipi waiparidza mashoko oushe hwaMwari ndo mashoko aiparidzwa naFilipi muzita raJesu Kristu. Vakabhabhatidzwa varume navakadzi. Naiye Simoni wakabhabhatidzwa. Naiye Simoni akatendawo ndokubhabhatidzwawo. Akagara naFilipi achiona mabasa esimba aitwa naMwari naye. Akagara naFilipi akashamiswa achiona zviratidzo namabasa esimba makuru. Zvino vapostora vakanga vagere Jerusarema akanga achiitwa. Zvino vapostora vaJerusarema vakanga vanzwa kuti Samaria rakanga ratenda. Vakati vanzwa kuti Samaria vakanga vagamuchira shoko raMwari, vakatuma Petro naJohani kwavari. Saka Petro naJohani vakatumwa vachibva Jerusarema kuti vaende kuSamaria kwakuina Filipi. Kwakatobhabhatidzwa vanhu vakanga vatenda kare, but vakanga vasati vagamuchira Mweya Mutsvene. Vaida kuti vapostora vazouya vaturike maoko pamusoro pavo, vapiwe chipiwa chaMweya Mutsvene, zvakanga zvisingagone kuitwa naFilipi ari muvhangeri. Yes. Iyo vakaburukirako vakanyengetera kuti vapiwe Mweya Mutsvene, nekuti vakanga vasati vagamuchira Mweya Mutsvene, nokuti vakanga asina kuburukira pamusoro pomumwe nomumwe wavo. Asi vakanga vangobhabhatidzwa muzita raIshe Jesu bedzi. Vakanga vangobhabhatidzwa muzita raJesu bedzi. Ipapo vakaisa maoko avo pamusoro pavo. Zvino Simoni vakapiwa Mweya Mutsvene. Zvino Simoni wakati achiona kuti Mweya Mutsvene wapiwa nokuiswa kwamaoko avaapostoli. Simoni uya anga achimbonzi atendeuka, uya akanga ari n'anga uya. Akaona vanhu vachigamuchira Mweya Mutsvene nekuturika maoko kwaPita naJohn. Simoni akati kudii? Akauya kwavari nemari. Akauya nemari kuna Pita achiti, inzwai zvakaitwa naSimoni. Haana kuuya achingoti ndine zvichemo, akanga aine cash. Pamanga ari ma100 US ega ega ndobva aburitsa. Akati Pita, unotoenda izvezvi kwaMikiri ukanonota nechikafu, iyi mari iri papa. Inzwai zvakataurwa naSimoni. Ndipei neniwo simba iri. Ndinodawo kuti ndikupei mari mundipe simba irori ramuinaro iri.
kuti wandinenge ndichiisa maoko pamusoro pake apiwe mweya mutsvene. Mainzwa transaction yacho yakaitika kuna Peter shamwari. Peter angambojaira kubata mari paSea of Tiberias, akazoona yauya mahara asina kumborara achiraura, yakangoerekana yauya. Zvikanzi muchinda unoita mari, ingondipa simba rekuti ndikangobata musoro wemunhu, munhu akutotaura nendimi. Peter angadai akati, handiti muri kuona vadikani, ndokusidha kuya kwatinogara tichitaura kuya. Uyu murume uyu anonzwisisa shoko raMwari. Zvinhu zvaMwari zvinofamba kana vanhu vachipa. Ukapa unokomborerwa. Receive. Utotanga kunzwa so Simon so. Achitatarika so. Katinzwe answer ya Peter kuoffer yemari. Nekuti mari yakaipa. Ndio yapfekedza vanhu masutu vachiparidza mari. Yes. Zvino Petro akati kwaari, silivheri yako ngaiparadzwe newe, nokuti wakafunga kutenga chipo chaMwari nemari. Yes. Yes. Hauna mugove kana chikamu pachinhu ichi. Hauna mugove kana chikamu panhau dzaMwari. Nokuti mwoyo wako hauna kururama pamberi paMwari. Katomberere Peter maoko, akabatsirwa naMwari, torai nzvimbo yenyu. Zvikanzi mwoyo wako hauna kururama pamberi pani. Saka tinogona kubvisa Simon tikaisa wota Magaya ipapo, tikatoona kuti mwoyo wako hauna kururama pamberi paMwari. Tinogona kubvisa worota tikaisa Ezekiel guti ipapa pana Simon, tikaona futi kuti mwoyo waguti hauna kururama pamberi paMwari. It is a transactional religion. You get what you give to the God, but it is not the God of heaven. A God of heaven does not receive anything from anybody. He is the one who has the title deeds to this very universe that we live under. Ikatinogara tiri mairi anema title deeds ayo ndiMwari. Hana chaanoda kubva kuvanhu. Mwari haapiwe chinhu nemunhu. Zviri kunzwika zvandiri kutaura? Saka tiri kutarisa nhau yekupiwa kwevanhu vaMwari mari, vachinzi kana vapiwa mari, Mwari achazovaitira zvakati. Wakamboona zvinoitwa natsikamutanda? Tsikamutanda ndakaona kuti ane kuzarurirwa kwaakaitwa. Tsikamutanda anogadzira zvikwambo achitengesa. Anogadzira zvikwambo achita sei? Atengesa. Tsikamutanda ukatosvikoita sekuru da kuita mari yakawanda, ndipei gona, ndipei mishonga, unonzwa vachita zvinhu zvaona mwanangu unozvigona, mwoyo hana yako yakasimba here? Nhau iyi inoda munhu akasimba hana, woti sekuru mandiri andaa kuita mari, ndotosimba hana, chindiudzai chero chamunoda kuti ndiite, ndinoita. Unonzwa Tsikamutanda kuti hazvingaitwe nhasi zvese zvikapera, ndichakuudza zvinodiwa wouya nazvo. Panodiwa mombe nhema, nembudzi nhema, nejongwe dema. Wouya nazvo nemicheka mutema nemicheka mutsvuku, toita chivanhu chacho. Paunouya nazvo, unonzwa ngangaya kuti chimbodzokera, unozodzoka mushonga wako waita sei? Right, ndakugadzirira. Kana wasiya zvinhu zvandakati uya nazvo, unomboenda, wozodzoka uzotora. Chaanenge achireva Tsikamutanda, anenge achiti ina handigari nezvinhu zvakadaro. Ndotogadzirira vakaoma mwoyo sewe iwewe, vanogona kugara nazvo. Dai Tsikamutanda anga aine mwoyo wakashata, angadai achingoti wese anosvika aida chikwambo aibva angomupa. Zvino Tsikamutanda anoti ndotokugadzirira, kureva kuti anogadzira peorder, because iye anoziva kuti chinhu chakaipa achigarike nacho. Saka anoti iwe unoda kugara nacho, iboenda ndikugadzirire, unozouya kana charight, wobva wangochitora wobva waita nacho. Saka una wese akaromba haabvumidzwe waakaromba kwari kudzorera chaakaromba. Unonzwa Tsikamutanda kuti ndochiisa kupi icho chinhu chawakatenga kwatiri, gara nacho iwewe. Kuziva kushata kwachakaita sei? Kwachakaita. But this is not the issue. Chinoratidza kuti Tsikamutanda mwoyo wake hausi right.
ndechekuti anozokuchaja kuti ndakugadzira chinhu chako chitora uende ndipe $500 but anokupa chinhu chinonokupa millioni but iye anokuchaja 500 1000. Saka ndaita mazuva ndakuzoti kusei achichaja mari shoma kudaro iye achigadzira chinhu chinopa munhu mari zhinji. Ndakaona kuti tsikamutanda akaona kuti shoma yakachena iri nani. Aita rushautete mari anotora 500 yakaita sei oziva kuti paunoita miriyoni pachaumburuka vakawanda. Saka vaprofita vaakuzviitawo vanokupa wristband vokutorera $10 vanozoti usalo chinetsera nerabhaka iye anenge atoone mari yake anotenga stand akabatadza ma10 enyu stand yake inokwana. Anozoti zveristband hazvishandi but 10 inotenga. Saka anoti iwe tora wristband uchanoita millionaire but siya 10. Anozoti 10 haina zvinangu haina minamato 10 haimbomirira faith 10 utongopinda mushopu wakutotenga but wristband inonzi unoda faith kuti zvinhu zvako zvizofamba. Ndakaita mubvunzo vhangeri yangu handisina kuti ndizorega kuiparidza vanhu saende. Ndakaita mubvunzo wandakaita ndewekuti nini kune vamwe amai vakaenda kulife haven. Kulife haven ndiko kumpanda kwaMakandiwa kwaanoitira hunyawo hwake. Saka ukaenda kulife haven unonodya raisi ikoko nenyama yehuku wozonzi itsanya wakamirira kuti muprofita paanongouya abva angokuprofita ukadya sterekika haazonyatsoona unofanira kutsanya kuti kana uine zvinhu zvako zvikukunetsa haufanira kudya stereki. Apo unonge wabhadhara 800 kana 400 kana 300 uchinzi ugone kuita sei kuonana naye 1-on-1 kuti agozokuprofita akuudze zvikukunetsa uye kuti unobuda sei munhamo dzako. Unobva wazonzi mari yauri kubhadhara ise kubhadhara munhu waMwari ndeye kungomutenda plus kwaunonge uchigara uku kunoda kuti ugozodya ikoko. Saka mari iyo inotenga kuti chikafu chaunodya wasvika ikoko wabhadhara mari yechikafu unobva wanzi tsanya because ukadyaka mweya muchena haazonyatsotaura. Haumbozviona kuti ndakabhadhara mari yekudya ndaakunzi nditsanye futi haumbozviona izvo. Saka vamwe amai vakava vachitaura paFacebook vachitivo ndakaenda ndikanopa Makandiwa $500 yangu akandibata musoro akati your life is going to change before the end of this year. Your finances are going to boom up but this is the 3rd year since it happened. It is getting worse. Saka aicomplaina kuti hazvishandi akadya mari yangu daandidzosera. Vana vake vachiti makamamanikidzwa here kuenda ikoko hamuna faith. Saka zvinhu zvenyu zvisina kuda sei. Dai manga mine faith musingacomplaina kuti makamupa mari Makandiwa ane mari yakawanda zvonika 500 Kenya akambomubatsira kuri kunyepa zvako. But ndakaita mubvunzo wokuti saka ndakazoona mumwe pastor wakaakudayira kuti no kana mine chichema mai huyai kumaofisi kwedu togona kudzoserai mari yenyu munoratidza kuti hamuna faith ndosaka muri kutaura zvamunotaura paFacebook. Ivo vakati faith ndinayo. Ndakatombouya ndikataura nevamwe venyu vakati tofanira kubhadhara futi imwe 300 kuti ndimuone. Ini ndida kucomplaina kuti 500 ndakambomupa haina kushanda ndobhadhara futi imwe 300 kuti ndimuone. Ndikobvunza kuti 500 yakaenda kupi. Saka amai ava vakapedzisira vakungonzi nevanhu vaMakandiwa hamutende hamuna faith hamuna faith. Ini handina kuti amai ava nefaith. Ndakaita mubvunzo wokuti kana finance dzangu dzakadonha ndichida kuti dzisimuke muprofita oti ukandipa 500 toonana 1-on-1 finance dzako dzobva dzasimuka. Ndamupa atonamata zvobva zvaramba ozotanga futi kuti handina faith. Muprofita haasi kuita fraud here because nauye kuti finance dzangu dzisimuke pandakafona handina kunzi zvinoda faith ndakanzi zvinoda 500. Imimi dai maiziva kuti nyaya iyi inoda 500 plus faith mukadai makati amai 500 mauya nayo faith munayo here. Makatambira mari mukati zvinhu zvangu zvinoita musina kubvunza nyaya yefaith. Iye zvino zvinhu zvangu zvaramba makuti handina faith. Ngatiti faith handina
mukadaika musina kutambira mari moti mai mari munayo zvenyu but chimwe chacho hamuna ibudzokerai. Dai ndakadzoka ne500 yangu ndichiti zvaramba mari ndandaiwana chandazoshaya ifei kunyepaka uko ati mazvona. Hapasi kudiwa faith, pari kudiwa mari. Parodiwa faith hapadiwe mari. Faith nemari hazvipindirani. Udzara pasaidi pako. Faith nemari hazvipindirani. Kana pachidiwa faith hapadi mari. Kana pachidiwa mari hapadi faith. Saka uchinokuenda kuchigayo unongobvisa dhora chobva chatogaiwa. Aumbonzi chibage charamba kugaika hauna faith. Vangatotaura kuti chigayo chafa. Pafaith hachimbodiwa chibage kuti chiite faith yekugaika. Imagine uri mubhabha shop wagerwa one side remusoro chigero chobva chanzi chafa nekuti hauna faith. Unofunga kuti zvinoshanda izvozvo. Unoita pasentra wavo wakagerwa one side uchivava kuti mapurisa batai munhu ndapa dhora rangu akuti hatina faith. Pakangonzi heye akati $1 hapana kunzi plus faith. Saka nhau yekupuhwa mari haidi faith, dai yaida faith hamaitora mari. Saka wese ari kutorerwa mari ari kutopupurirwa nemari yaabvisa kuti haana faith. Ndati toda kuvereka vhesi 1 inoratidza kuti kana munhu akanga aiziva haabvise futi mari achitenga anointing oil i1 chete vhesi. Ukaona uchibva pano chinotora futi mafuta wanzwa vhesi iyoyi uri dutununu remunhu unofanira kuchererwa uri mupenyu. Exodus chapter 30 verse 23 tangire pa 22. Toda kuti tisvike ku 29 neku 30 saka mhanyani. Unongoti 20, unongoti 30 22. Ishe wakataurawo naMozisi akati. Akataura naMozisi ndiishe akati kudi. Torawo miti inonhuhwira inokunda mimwe. Take thou principal spices unto thee. Obati cassia. Yes. Anoti ana mashekeri ana mazana mashanu. Emura inoerera. 500 shekels of myrrh. Nehafu yakadaro yesinamoni inonaka. 250 shekels of sweet cinnamon. Ndiwo mashekeri amazana maviri. 250 shekels of sweet calamus. Ana makumi mashanu. Yes. Namashekeri ana mazana maviri namakumi mashanu. Ekaramusi yakanaka. 500 shekels of cassia. Namazana mashanu. Ekasia. And hin of olive oil. Vachienzanisa neshekeri rapanzvimbo tsvene. Yes. Nehini imwe yamafuta amaolive. Saka ndo mafuta akashandiswa aya. Ndo maspices akashandiswa kugadzira anointing oil mubhaibheri. Akanga asiri enzungu kana esoya beans. Pakatorwa 500 shekels dzemira. Pakatorwa 250 shekels the sweet calamus. 250 shekels the sweet cinnamon. 500 shekels the cassia. Neka half liter ke olive oil. Saka zvainzi utore maspices aya uite sei. Uite nazvo mafuta matsvene okuzodza nawo. Ugadzire holy anointing oil. Zvinonhuhwira zvakavhenganiswa nouchenjeri hwomuvhenganisi wezvinonhuhwira. Zvinofanira kugadzirwa in the art of the apothecary. Wainzi uchenjeri hwemuvhenganisi. Zvaiswa apa zviri 5 kudaro. Zvaida futi kuzovhenganiswa neuchenjeri hwakabva kuna Mwari. Wakanga wapiwa basa leona aholiapi. Ndo vakanga vachiziva kuti zvinovhenganiswa sei. Yes. Ave mafuta matsvene okuzodza nawo. Obva aita a holy anointing oil. It is a precious and anointing compound. Yes. Zvinonofanira kuzodza nawo tende rokusongana. Chinzwai zvaizodzwa zvacho. Mafuta apo agadzirwa avhenganiswa right. Anointing oil yapo. Zodzai temberi. Ndo yainzi tende rokusongana mazuva vakanga vari murenje. Tende rokusongana temberi ndo yainzi ngaizodzwe. Namafuta iwayo number 1. Neareka yechipupuriro. The ark of the testimony yozodzwa zvakare. Netafura nenhumbi dzayo dzose. The table of showbread and all the utilities thereon.
nechigadziko chemwenje chenhumbi dzacho. The 7 golden lampstand zodzwa futi namafuta. Neatari yezvinonhuhwira. The altar of incense inonzi hakitoros yozodzwa futi. Neatari yezvibayiro zvinopiswa nenhumbi dzayo dzose. Iyi inonzi atari yezvinopiswa ndiyo inonzi Mizibhaga achizona kana kuti Mizibhaga ayola yozodzwawo zvakare iyoyo. Nomudziyo wokushambidzira nechigadziko chawo. Mudziyo wokushambidzira ndo yainzi brazen lever nezvekushambidza zvacho nazvo zvozodzwa zvakare. Uzvitsaure zvive zvinhu zvitsvene kwazvo. Kana zvazodzwa zvazvitsvene. Zvose zvinozvigunzva zvisava zvitsvenewo. Yes. Unofanira kuzodzawo Aroni navanakomana vake. Inzwai vari kuzodzwa. High priest nevanakomana vake. Nokuvaita vatsvene. Vobva vaitwa vatsvene kana vazodzwa. Manzwa kuti vari kuzodzerwei? Vari kuzodzwa kuti vaite sei? Havasi kuzodzwa kuti vasaroiwe. Havasi kuzodzwa kuti vawane basa. Havasi kuzodzwa kuti vatenge motikari. Havasi kuzodzwa kuti varege kurwara. Vari kuzodzwa kuti vaitwe vatsvene. Hapana ari kugadzira mafuta achitengesera vanhu panyika pano achiti ndeye kuti kana mazora mugoita vatsvene. Ese ari kutengeswa ane zvinangwa zvemazango. Mwana wangu ari kurwara, tenga mafuta. Murume wangu ari kundirova, tenga mafuta. Ndida kunokanda maCV, tenga mafuta. Zvino aya akagadzirwa ainzi ndeye kuti kana Aroni azodzwa nevana vake voitwa vatsvene nawo. Yes. Kuti vandishumire pabasa reupurisita. Kana vaitwa vatsvene vopinda pabasa reupurisita. Udzewo vana vaIsraeri uti kana apedza kugadzirwa Aroni azodzwa, midziyo yazodzwa, tende razodzwa, areka yechipupuriro yazodzwa, chiunganidza vana vaIsraeri uti iwaya anofanira kuva pamberi pangu mafuta matsvene okuzodza nawo kusvikira kumarudzi enyu ose. Ndiwo mafuta ega anonzi anointing oil iwayaya kusvikira kumarudzi enyu ose. Hakuchaita mamwe futi. Iwayaya. Yes. Ngaarege kudirwa panyama yomunhu. Haabvumidzwe. Haubera Jesu maoko. Bvunzari pasaidi pako kuti wainzwa here? Haadirwe panyama yemunhu. Zvekuti kana watoverenga kamunenge kusaroko mbobwe so. Wakangoti tine mafuta wati tsando. Nokurova inazvo zvamavakutanga. Wakutoenda. Anenge angoisa mafuta mukagubhu so otomutaura kuti ucharohwa nazvo zvawatanga. Haagume nyama yemunhu. Takidzai ipapo. Ngaarege kudirwa panyama yomunhu. Haagume nyama yemunhu mafuta aya. Uye musaita mamwe akafanana nawo. Ombera Jesu maoko. Ndo panofanira kunzi bhuku. Akugadzirwe mamwe akafanana nawo. Kwanoagadzira anoitwa sei? Akaitwa saiwo. Mutsvene anofanira kuva chinhu chitsvene kwamuri. Ani nani unovhenganisa mafuta akafanana nawo, uye ani nani unoisa mamwe awo pamutorwa ngaabviswe pakati porudzi rwake. Anongonzwikwa achinzi agadzira akafanana nawo. Rechirungu rinoti he shall be cut from among his people. Speech iyo yaireva kuti muurayei. Haana kunzi mutakurei munomurasa, hanzi cut him. Mukate ina matombo. Kungonzwa bedzi kuti kuna agadzira mafuta akati ndeye kuzodza anofanira kukatwa. Uri kuona here kuti dai tiri kuteedzera murayiro mumwe nemumwe ane chibhebha chake izvezvi. Waakutotsvaga kuti Makandiwa anogara kupi? Magaya anogara kupi? Tiripi Joshua ndingamuwane papi? Ungosvika ungomukata. Unomukata wakatsika pamagwaro so. Uchideedzera zvazadziswa zvakarayirwa newokumusoro-soro. Ndokusaka uchiona Israeri kubva paExodus 30 kusvikira nhasi
Akusati kwamboita munhu anoti ane mafuta ainawo machena ekuzodza. Ukatarisa Sauro, mafuta akazodzwa nawo ndiwayo akagadzirwa pachapter 30. Akazodza Dhavhidhi ndiwayo. Pakazotsakatika areka ndopa akatsakatika pazvangopera zvakadaro. Jesu achiuya haana kuzombotaurwa nezvavo. Unotozonzwa Jesu pa 4:18 dzaruka akuti the spirit of the Lord is upon me. He has anointed me that I should preach the gospel unto the poor. Kureva kuti mafuta aya achinzi anourayisa anenge agadzira. Jesu achiuya haana kudirwa mafuta ari physical. Akatanga kutaura kuti indakazodzwa hangu asi kwete nemafuta, ndakazodzwa nemweya washe. Kuroti holy anointing oil yakairi Old Testament, it was a picture of the Holy Spirit aizopiwa kuvanhu vaizotenda. 10:38 dzamabasa. Tangire pa 37. Imi munoziva chipikirwa chakataurwa kumadzibaba edu. Yes. Imi munoziva shoko iro rakaparidzwa Judea rose. Rakatangira paGarirea. Shure kwokubhabhatidzwa kwakaparidzwa naJohani. Shoko raJesu weNazareta. Kuti kudii kwake. Kuti Mwari wakamuzodza nemafuta here. Tangidzai verse 38. RaJesu weNazareta. Kuti Mwari wakamuzodza nomweya mutsvene nesimba. Hallelujah. Kuti Mwari akamuzodza nomweya mutsvene nei? Iye akanga achifamba achibata nesimba napamagwaro. Yes. Iye waipotenyika achiita zvakanaka achiporesa vose vakamanikidzwa nadhiabhorosi nokuti Mwari waiva naye. Mazvitai. Saka Jesu akanga azodzwa nei? Nomweya mutsvene. Saka ndiyo anoiti mweyo iri kutaurwa. Yakanzi musagadzira imwe yakafanana nayo. Jesu akati takazodzwa nomweya mutsvene. Hakuna akamboya nemafuta akadira pana Jesu. Asi ndiye muzodziwa waMwari. Nekuti Jesu achiuya ari kuita muzodziwa wemuNew Testament. Testament yemweya kwete zvinhu zvinoora. Ndaye zvinhu zvinoora yaipfuura. Asi yemweya ndiyo inogara nokusingaperi. Saka vakanga vaine mafuta ari physical. Vanhu vaIsraeri vanga vari mucovenant yemurayiro. MuNew Testament hamuna mafuta. Jesu haana kusiya chigubhu akati Peter unosara uchizora vanhu. Akati mujagamuchira simba kana mweya mutsvene auya pamusoro penyu. Haana kuti kana mafuta adirwa pamusoro penyu. Saka wese ari kuita zvemafuta, chero chiri kunzi chiri anointed, kana ijira, kana imvura, morning water, kana anointed water, kana anointing water, anointed oil, kana anointing oil, zvakangofanana. As long as iri a substance, iri kunzi iri anointed, haana kutumwa naMwari. Anointing yaari kutaura mweya wetsvina. Zita rekuti anointing ndimweya mutsvene. Wokupedzesera mubvunzo uyu mubvunzo. Prophet vari kuturika ruoko pachigubhu chemafuta. Vapedza kukuturika voti iwewe enda unozora. Wazora kuseni uchinotsvaga basa. Mangwana tichakuona waakugeza. Kana kuti manheru wakuda kurara unogeza futi. Waakuisa sipo pamafuta aya, waakukwesha mafuta. Anointing yawambozora kuseni ndoya waakuti tsvina manheru. Panguva yaunozoenda kunogeza iwewe, anointing inenge yaita sei? Yaexpire here, yaora here, chii chinenge chaitika? Alright, kwai anointing yavari kuzora here, uchinzi kana waizora zvinhu zvako zvinofamba. Anointing yauri kuzora here, uri kuti iri anointed yasiyana necooking oil yatiri kutenga maokei nekuti yaturikwa ruoko nemunhu waMwari. Saka iwewe kaanonwa mafuta aya kana kuazora, simba raiswa mafuta nemunhu waMwari rinobva rauya mauri weiwewe. Hausi urema here uri kuitwa nemuprofita wako wokuti ari kuda kuti simba raMwari ripinde mauri, osiya iwewe unamatira chigubhu chemafuta. Profita ari kunamatira chigubhu chemafuta, iwe uri pasaidi so. Baba komborerai mafuta aya. Chero anoanwa zvinhu zvake zvifambi. Okupa utenda unonwa.
nguva yaari kubata chigubhu chemafuta iyi haisiriyo here nguva yaangadai akabata iwewe? Kureva kuti mafuta anowana zviri nyore kupindwa nemweya waMwari. Mweya waMwari wokundikana kupinda mumunhu, wobvuma kupinda mumafuta. Simba raMwari riri kuramba kupinda mauri direct, roda kupfuura nemuchigubhu checooking oil. Jesu akafira chii pakati pako nechigubhu chemafuta? Takaona kagubhu kechigubhu kemafuta kakaine fesi yaMakandiwa, kakaine mafuta tushoma shoma, asi pikicha yaMakandiwa yanga yapera nezuva, kakafedha. Wawa kutoonera kure kuti ndimano. Indakaita mubvunzo wokuti kana simba riri raMwari riri mumafuta richitadza kuchengetedza fesi yemunhu waMwari kuti isafedhe, richagona sei kufedhesa urombo simba irori? Because simba tingadai tiri kurivheta pafesi yemunhu waMwari. Israeri achitungamirwa naMwari, hembe dzake hadzina kubvaruka for 40 years. Kachigubhu kaMakandiwa katadza kuita stand the test of 3 months. Fesi yaparara nezuva, mafuta acho ari mukati akunhuhwa aora. Saka panonhuhwa mafuta aora, anointing inosara here iri fresh, asi ichigara mumafuta aora. Kana munhu akarohwa nemotikari akafa aine kagubhu kemafuta, tinenge tichiti munhu afa here mafuta akasara ari mapenyu, kana kuti zvafa zvese? Ko munhu akakanganwa chigubhu chemafuta kumba aida kuenda nacho kubasa, tinenge tichiti anoiti yakanganwikwa here kana kuti Mwari akanganwikwa? Paunenge wakatakura chigubhu chemafuta iwewe chichinzi chine simba raMwari, chinenge chakatakura chimwe chii pakati pako iwewe naMwari? Anofanira kutakura mumwe ndiani iwewe naMwari? Asi wakatakura Mwari kai? Unofamba wakatakura Mwari mukagubhu so zvokuti ukadaiwo so unotodonhedza Mwari, puu, Mwari awira pasi. Tabidziwa Mwari wangu anga adonha. Zvese zvandataura izvi zvinoratidza pachena kuti kana munhu achitenda zvinhu zvakadaro, akafuratidzwa ndangariro dzake naMwari wenyika ino kuti arege kupenyerwa nechiedza cheivhangeri yaJesu Kristu ari mufananidzo waMwari. Ane chiedza chevhangeri yechokwadi haatende kunzi Mwari aiswa mujira iri kana murabha iyi kana mundandi kana mumafuta kana mumvura iyi. Mwari haapinde imomo. Akataura kubhuku yaActs 7 neku17 dzamabasa, akati handigare mutamberi dzakaitwa namaoko evanhu. Haana kugadzirwa rine machaina marabha amakapfeka, akatanga rini Mwari kugara mutemberi dzakaitwa namaoko evanhu. Iye akambozviramba. Haagari muzvinhu izvi zvamuri kugadzira izvi. Museyamu ndiprofeti vatofunga zvavo kutsenga nekudzungaira kwawakaita. Saka ngatiisiyei, ngatiisiyei. Toda kuti uroyonorwe manyero ano. Akachinja mutemo upi waakachinja? Haleluya. Ndichakupai mienzaniso miviri nekuda kwenguva yedu handichaiverengesa. Ndichangoita cite those scriptures. Vanenge vaida kuzodzidza nekunzvera, munozoenda munonzvera mega makudzimba. Mienzaniso inoratidza pachena kuti Mwari waiita tsika yekupota achichinja mutemo kana afunga hake kuzviita. Tikaenda pabhuku yaSamueri wokutanga. Haleluya. Tikaenda pabhuku yaSamueri upi? Wekutanga. Tinoona kuti Davhidhi waitiza Sauro. Haleluya. Regai tiende pa chapter 28. Pa chapter 28 ya 1 Samuel tinozviziva kuti Israeli
akanga achiziva kuti hakuna anobvumidzwa kubata nhumbi dzemuprista mukuru. Vanozoda kuzvinzvera izvozvo munoverenga Leviticus chapter 21 kubva pavhesi 9 kusvika kwainoperera. Inotsanangura pamusoro pehembe dzemuprista mukuru. Mozoverenga zvakare Exodus 25 yese. Uprista hwaIsraeri hwanga huri mumaoko maLevhi, kureva kuti aibvumidzwa kubata nhumbi dzeuprista akanga ari mwana waLevhi chete. Kana usiri wemba yaLevhi wanga usingabvumidzwa kudzibata. Asi tinoziva kuti Levhi akanga ine vanakomana vatatu, havasi vese vaibvumidzwa kudzibata. Vana vaLevhi vakanga vachiti Geshomu, voti Merari, voti Kohath. Ndo vakanga vari vana vaLevhi vari vatatu ivavo. Aroni, watiri kuti ndiye muprista mukuru, akanga ari muzukuru waLevhi waibva muchiuno chaKohati, akanga ari mumwe wevana vatatu vaLevhi. Asi Kohati haana kuita mwanakomana mumwe chete, akanga ari Amram, ndiye akazenga abereka Aroni. Aroni mwana waLevhi, asi muzukuru waLevhi, nekuti Levhi akabereka Kohati naMerari naGeshomu. Ndokubva Kohati abereka Amram. Amram ndiye akanga ari baba vaAroni, baba vaMozisi, baba vaMiriam. But Amram ari mwana waKohati akanga asiri ega futi pavana vaKohati. Kohati akanga ine vanakomana vana. Akanga ine murume ainzi Amram, akanga ine murume ainzi Izha, akanga ine zvakare murume ainzi Uziel, newechina ainzi Hebron. Ndo vakanga vari vana vaLevhi, vana vaKohati. Nzvimbo yatiri kuti Hebron yakatumidzwa nekuda kwezita remurume ainzi Hebron, akanga ari mwana waAmram. Hebron rakanga riri guta rautiziro, rakanga ragadzirwa ari maguta matanhatu sekurayira kwaMozisi pa35 dzaNumbers, kuti kana anenge auraya nemistake agotizira kwadziri. Matatu anga ari kumhiri kwerwizi, matatu akanga ari kumhiri kwerwizi. Saka anga ari maguta agara muprista mukuru kuti anenge auraya adzvenge kubayiwa nemutsivi weropa. Saka Aroni ari mwana waAmram. Amram wakanga arora hanzvadzi yababa wake Kohati yainzi Jochebed, ndobva azvara Aroni, asi akanga azvara dangwe rake Miriam. Aroni akanga ari second born, Moses akanga ari wechitatu. Aroni ndiye akapinzwa basa reuprista pavana vaLevhi, kureva kuti Moses akanga asiri muprista, ndokusaka asina kupfeka ephod, ndosaka asina kupfeka hembe dzeuprista, ndokusaka asina kuzodzwa namafuta. Nevana vaMozisi havana zvakare kupfekedzwa nhumbi dzeuprista, kunyange zvazvo vakanga vari veimba yaAmram akanga abereka Aroni, nekuti Mwari wakanga achuza Aroni pavana vese vaLevhi. Asi tinonoona pachapter 28 yaSamueri wokutanga, Dhavhidhi unotiza Sauro opinda muFiristia, anobva awirirana neshamwari yake Akishi. Obva anzi naAkishi, gara hako papalazi yangu. Dhavhidhi anoti kuna Akishi, mhuri yangu yakakura, ndingakuremedze ndikagara pastate house pako, nditsvagire guta randinganogara risina vanhu. Ndobva atumirwa kuti anogara Ziklagi. Rimwe gore ndobva Akishi aenda kuhondo naSauro mambo waIsraeri. Dhavhidhi akati Sauro nda kunomuurayawo, saka aida kunobatsira Akishi kurwisa Sauro mambo waIsraeri nyika yake yaanogara. Kuhondo magenerals aAkishi akati kuna Akishi, uyu wotakura Dhavhidhi uyu takanzwa kuti akambotiurayira Goriati, anotipandukira akatiuraya taakuhondo, hatinganorwa nemunhu weIsraeri kunyange ari shamwari yako. Akishi anoti dzokera hako kuZiklagi shamwari, ndanga ndichida kuenda newe, asi magenerals angu aramba. Tinoda kuona kuti Mwari achichinja mutemo akatanga here. Musi watichazoona achichinja Exodus chapter 20, tinoda kuona mumwe mutemo uchichinjwa naMwari, vanhu vakatarisa. Mwari akachinja mutemo, iye asingachinje sezvatambotaura, akachinja mutemo. Akachinja mutemo sei Mwari? David anodzoka kuZiklag, arambidzwa kuenda kuhondo naAkishi nekuda kwemagenerals ake. Anosvika guta rake rapiswa nevaAmareki. Vakadzi vake nevana nevakadzi varume vake vairwa naye hondo vatorwa vese vakaendwa navo nevaAmareki. Toda kuona kuti mutemo wakachinjwa ipapa ndewekuti kudii. Haleluya. Ndiri kunzwika here vadikani? Saka ndinoda kuti
muverenge chapter 27 verse 5 ne6 tinzwe kuti yakafamba sei nhau iyi. Zvino Dhavhidhi akati kuna Akishi, zvino kana ndakanzwirwa tsitsi nemi, ngandipiwe hwangu pokugara pane rimwe guta renyika ino ndigarepo, nokuti muranda uchagarireiko pamuzinda pamwe chete nemi. Naizvo Akishi akamupa Zikragi nomusi iwoyo. Naizvo Zikragi nderamadzimambo aJudha kusvikira nhasi. Zikragi remuFiristia riri kunzi nderemadzimambo aJudha kusvikira nanhasi, nokuti rakanga rapuwa Dhavhidhi naAkishi. Endai pachapter 28 verse 1 ne 2. Zvino namazuva evaFiristia vakaunganidza hondo dzavo kuzorwa navaIsraeri. Akishi akati kuna Dhavhidhi, ziva kwazvo kuti unofanira kuenda neni nehondo, iwe navanhu vako. Dhavhidhi akati kuna Akishi, naizvozvo muchaziva muranda wenyu zvaanogona kuita. Akishi akati kuna Dhavhidhi, naizvozvo ndichakuita muchengeti womusoro wangu nokusingaperi. Enda pachapter 29 verse 4. Asi machinda avaFiristia akamutsamwira. Machinda avaFiristia akati kwaari, dzosa munhu uyu adzokere uko kwake kwawakamuisa iwe, asi ngaarege kuburuka kundorwa. Yes. Nokuti munhu uyu ungandoyananisa ishe wake neiko? Hatiti nemisoro yavanhu ava here? Saka magenerals aAkishi akaramba kuenda kuhondo naDhavhidhi kunorwisa Sauro. Ngatiendei pachapter 30 verse 1 tinzwe kuti zvino mutemo wakachinjwa ndeupi. Zvino Dhavhidhi navanhu vake vakati vachisvika paZikragi nezuva retatu, vakawana kuti vaAmereki vakanga vanopambara kurutivi rwezasi neZikragiwo. Vakakunda Zikragi nokurupisa nomoto, vakatapa vakadzi navose vakanga varimo, vaduku navakuru, vakanga vasino kuuraya munhu, asi vakatapa vakaenda havo. Zvino Dhavhidhi navanhu vake vakati vachisvika paguta, vakariwana rapiswa nomoto, navakadzi vavo navanakomana vavo navanasikana vavo vatapwa. Dhavhidhi navanhu vakanga vanaye vakachema kwazvo kusvikira vasisina simba rokuchema. Navakadzi vaviri vaDhavhidhi vakanga vatapwawo, vana Ahinoami muJezeri naAbhigeri vaiva mukadzi waNabhari muKameri. Dhavhidhi akatambudzika zvikuru nokuti vanhu vakanga voda kumutaka namabwe, nokuti mwoyo yavanhu vose yakanga ine shungu, mumwe nemumwe pamusoro pavanakomana vake navanasikana vake. Asi Dhavhidhi akatsvaka simba rake kuna Ishe Mwari wake. Zvino Dhavhidhi akati kuna Abhiatari mupirisita, mwanakomana waAhimereki, douya hako pano neefodhi. Abhiatari akaenda neefodhi kuna Dhavhidhi. Dhavhidhi akabvunza Ishe akati, mazvinzwawo, Abhiatari akaenda neechi? Akaenda neefodhi kunani? Efodhi yaizikanwa nemunhu wese kuti anenge angoibata unobva wafira ipapo. The ephod yanga iri part of zviya zvitsvene zvakanga zvichinzi hazvichabatwa nani nani, ndezvevaprista bedzi nevana vavo. Dhavhidhi akapfeka ephod akatonyengetera kuna Mwari akati, ndingateverere mhuri yangu, Mwari akatenda uchavabata ugodzosa zvinhu zvako zvese. Zvechokwadi Dhavhidhi akaenda akanovabata akadzosa zvinhu zvake zvese. Saka iyoyi ndo yega yatichaverenga, imwe yacho iri pachapter 21 yaSamueri okutanga zvakare. Iyoyo yakazotaurwa futi naIshe wedu Jesu Kristu, ndo yatichaverenga. Tichangoverenga pakataurwa naIshe wedu pamusoro pekutyorwa kwemutemo kwakaitwa zvakare naMwari achishandisa Dhavhidhi. Zvakaitika pachapter 21 yaFirst Samuel, asi Jesu akazozvitaura pachapter 12 yaMateo. Mwari akachinja mutemo sei? Mwari akachinja mutemo sei? Chapter 12 yaMateo verse 1. Nenguva yeJesu akafamba napakati peminda yewiti nomusi weSabata. Jesu akafamba nepakati peminda yewiti uri musi weSabata. Vadzidzi vake vakanga vane nzara. Vadzidzi vake vava vaine nzara, vadzidzi vaJesu uri musi weSabata. Usingabvumidzwa kupinda mumunda, Jesu akapfuura nemumunda musi weSabata. Vakatanga kutanha vachidya. Vanapita vakati zveSabata taakumbosendeka, vakatandika kutema witi vachiita sei? Vachidya.
vaFarisei vakati vachizviona vakati kwaari, tarira vadzidzi vako vanoita zvisina kutenderwa nomusi weSabata. Mutemo weSabata hautenderi zvaitwa nana Pita izvi. Wadii kutsiura vana vako varege kuchikora Sabata masikati machenana vachikora mutemo. Yes. Asi wakati kwavari, ukaona panzi asi kureva kuti hazvisi kupindirana. Akati kudii? Ko, hamuna kurava here zvakaitwa naDhavhidhi? Zvakaitwa naDhavhidhi ndo zvatataura pa1 Samuel 21. Vari kubvunzwa Ishe Jesu pamusoro pekuchikorwa kweSabata kwaitwa nana Pita. Pachinzvimbo chekutata vafanira kunge vatadza ndichataura navo. It's okay Peter, dzosera witi mumunda unyarere. Akatanga kutotaura vaFarisi kuti hamuna kurava here. Kuti nawe kuchikorwa kwemutemo nekuchinjwa kwawe yakamboitika wani. Hamuna kurava here dzokoro dzaye. Asi wakati kwavari, ko, hamuna kurava here zvakaitwa naDhavhidhi? Akaita sei Dhavhidhi? Musi waakanga aziya, aimhanya akachitiza Sauro ndokubva afa nenzara. iye nevakanga vanaye, vainaye sezvandakaitawo ini nevandinavo vana Pita. Kuti wakapinda mumba maMwari, akapinda mutemberi, akadya zvingwa zvokuratidza, akadya the showbread. Akasvika kuna Ahimeleki pachapter 21 ya1 Samuel. Akati kuna Ahimeleki, ndiri kumhanya ndipowo chikafu. Zvikanzi naAhimeleki, shamwari hapana chingwa chiri common, chingwa chiri pano bedzi, chingwa chichene achibatwe naAsiri weimba yaLevhi. Zvikanzi Dhavhidhi, ndipe ndidye. Ahimeleki haana kuti unorwara unofa. Ahimeleki akati uyu anonesa, regai timupe, kana achifa tozomuviga. Ndobva chingwa chitsvene chatorwa shamwari patafura yechingwa chekuratidzira pachapuwa Dhavhidhi. So ndobva agovera vapfana vake vakadya, havana kufa. Ndo iri kukotwa nani naJesu pamusoro kubvunzwa yekuchikorwa kweSabata. Zvokuchinja mutemo here hazvina kutanga nhasi shamwari. Dhivha akambozviitawo. Dhavhidhi chingwa chaakadya chaingodyiwa bedzi neveimba yeuprista. Ndo bedzi vaidya chingwa ichocho. Inzwai mumwe mutemo uri kuchikorwa. Yes. Zvakanga zvisina kutenderwa kudyiwa naye nevaiva naye, asina vaprista bedzi. Ko, hamuna kurava pamurayiro kuti neSabata vaprista vanoputsa murayiro weSabata mutemberi vasine mhosva? Anditi Sabata roti munhu wese ngaazorore nezuva reSabata. Asi akazorora kudaro ngaauye nemakondobwe maviri egore rimwe emakwai kutemberi nezuva reSabata. Zvino kana auyiwana wanoitwa sei? Zvikanzi anopiswa, achipisirwa kunani? Zvikanzi kuna Mwari. Anozvipisa ega. Zvikanzi handiti basa ravaprista. Zvinosaka kureva kuti vaprista vari kuita graft Sabata rega rega, vari kutyora murero vasi vaprista ava. Every Sabbath day the priests are breaking the law. Kuti vazvirambe hazviti. Bhozi munhu wese paanoya nembudzi shama nemakwai mavirika, vaprista vanodokerwa vadikitira nekugrafta. Chechi yese ichiti nhasi hazvibvumidzwa kushanda, muprista achishanda. Yakatozoburitswa mufaira naJesu. Saka mavhesi ataverenga maviri, taverenga 2 examples dzekuchinjwa kwemutemo. Mutemo unoti anotyora Sabata anotakwa namabwe achifa. Vakomana vakaona vana Pita vachitema hura musi weSabata, vava vasina need yekuti vataure naJesu nezvazvo. Ndakuna naLeviticus naNumbers, kuna akawanikwa achityora tsotso musi weSabata akatakwa namabwe akafa. Ndoda vari kutema witi mumunda. Asi vakaita simba rekutaura naye, havana kumbotakwa namabwe, hapana kazvitsvaga kuti iko kutongobvunza Jesu nezvazvo zviri mumagwaro here. Murayiro hauti kana mukaona mudzidzi wemunhu achityora Sabata munomubvunza, unoti munoenda naye kugedhi, munhu wacho achityora Sabata momutaka namabwe. Jesu audzwa nhau iyoyo, akabva ataura nhau yekutyorwa kwemutemo, kuchinjwa mutemo. Bhozi pakadyiwa chingwa chitsvene naDhavhidhi chaifanira kudyiwa neveimba yaLevhi chete, iye akachipiwa akachidya contrary to the law, haana kufa. Pakapa pachida kutsanangurwa 7:11 dzavaHebheru kusvikira pa15. Levhi ndiye anodya chingwa chitsvene, ndokusaka Dhavhidhi achisvika haana kupinda akanochitora, nekuti munogara chingwa chacho Dhavhidhi haapinde.
chingwa chitsvene chinogara patable of showbread. Table of showbread inowanikwa muHakitoros musanctuary. Imomo munongopindwa bedzi naAhimeleki. Saka Dhavhidhi achika patemberi, Ahimeleki akabuda musanctuary ndokutaura naDhavhidhi. Ndokubva anzi tipe chingwa, akati chingwa chiri common hapana, pane chingwa chitsvene ukachidya unofa. Dhavhidhi akati isu hatisi vanhu vari common, tinotori vatsvene. Chingwa ichocho ndo chinotori common zuva ranhasi. And don't even go to Sakatoro David. David, the bread is in a manner common today. Ahimelekakata inina ndisitira Maritan ura sakana problem. Do papina magitoros, do kuno ronkondora chingwa cha Mwari. Do babuda nacho, do kuno chitambidza diva aripaze. Ndio twakutotipema majarini zvedu titseke kwakutorova pasi. Ashina kungoitika. Akachinja Mutemo 7:11 dzava Hebrew chapter 7. Naizvo kana kukwaniswa kwavapo nenzira yeuprista hwaLevhi. If therefore perfection was by the priesthood of Levi in brackets, for under it the people received the law. Nokuti vanhu vakapiwa murayiro nokuda kwawo. What need was there that another priest should arise, who is not from the order of Aaron, but after the order of Melchizedek? Ko mumwe muprista vaifanira kuzomuka seiko uno rudzi rwaMelchizedeki asinganzi uno rudzi naAroni? For the priesthood being changed, nokuti kana uprista uchishandurwa, there is also necessity for the change of the law. Nomurayiro unofanira kushandurwawo. And ipa 13 nekuti anorehwa nezvake. Nokuti uyo unorehwa zvinhu izvi pamusoro pake akanga asina kubva kuimba yaLevhi, wakanga ariwo rumwe rudzi. pamusoro peirwo rudzi Mozisi haana zvaakambotaura pamusoro peuprista. Rwakanga rusino munhu wakambobate basa paatari. Jesu ari kutaurwa zvinhu izvi akanga ari werimwe rudzi rwaJudha, kunova ndokwaibvawo Dhavhidhi. Pamusoro peimba yaJudha hakuna akabhenga abata chingwa chitsvene, hakuna akabhenga abata basa paatari. Yes. Nokuti zvinoonekwa pachena kuti Ishe wedu wakabva kuna Judha. Pamusoro porudzi urwu Mozisi haana kureva zvavapirisita. Izvi zvinoratidzawo kwazvo kana kuchimuka mumwe muprista wakafanana naMelchizedeki, usina kuitwa muprista nomurayiro wokurayira kwenyama, asi nesimba rohupenyu husingaperi. Mazvita. Saka pari kupiwa chingwa chitsvene kuna Dhavhidhi achidya orega kufa, contrary to the law. Mwari aitoprofita kuchauya sungano idzva, ichange ine muprista mudzva. Muprista iyeye anenge achibva kune rumwe rudzi, anenge asingabve kuna Aroni, anenge achibva kuna Judha kana tichitaura nezvake panyama. Ndokusaka Dhavhidhi akadya chingwa chitsvene asiri weimba yaAroni, haana kufa. Kureva kuti Mwari aitoparidza kuti ndichachinja Mutemo. Imwe vhesi yatingade kubata haisi yatichaverenga zvedu, tichangoisiya yakadaro. Tichazoiverenga manje manje, asi izvezvi hatiiverengi, tichangoitaura mozoiverenga maakumba. iJeremiah 31:31. Saka munozoiverenga, inotaura pachena kuti Mwari waitaura kuti achachinja Mutemo, achachinja sungano. Sungano ine mutemo wayo. Haugone kutaura mutemo wemusungano A uchiutaura kuvanhu vari musungano B. Sungano A ine mutemo wesungano A, sungano B ine mutemo wesungano B. Old Testament ine murayiro waMozisi, New Testament ine murayiro waKristu. Murayiro waKristu ndewe nyasha, ndewe kutenda, ndewe rudo, ndiwo murayiro waKristu iwoyo. Murayiro waMozisi murayiro yese 613 yakapuwa kuna Israeli ikanzi irarame nayo. Saka vhesi yatichaverenga tichaiverenga kubva paHebrews chapter 8 totangira pavhesi 7. Toda kuti mumhanye nayo tinosvika nayo kuvhesi 13 tinzwe pachena kuti Mwari wakagara achitaura kuti aida kuchinja mutemo, aida kuchinja covenant. But patamboverenga pachapter 7 vhesi ya 12 panzi kana uprista uchichinjwa nemutemo unofanira zvakare kuita sei? Kuchinjwa. Tati Mwari achinje, asi takuona Mwari asingachinje, achichinja sungano, achichinja uprista, achichinja mutemo. Akabhenga apinza basa Levi, ndobva azodzinga Levi pabasa, ndobva apinza Kristu,
aine uprista kwete hworudzi rwaAron asi hworudzi rwaMerikizedheki. Ane uprista hunogara nekusingaperi. Ane uprista hwakaitwa nemhiko kupfuura hwaLevhi husina mhiko, nekuti unotaurwa nezvaakachinzisha akapika hafi akazvidya mwoyo achiti iwe uri muprista nekusingaperi une gwara raMerikizedheki. Ndozvaakataura kwaari pachapter 110 verse 4 yamapisaremu, kureva kuti New Testament isungano idzva yakatouya kureva kuti Mwari akachinja sungano, akambopa sungano yomurero waMozisi ndobva azonza New Testament sungano yaKristu. Ndobva Mwari abvisa futi uprista hwaLevhi ndokunza uprista hwaKristu. Ndobva Mwari abvisa murero waMozisi ndobva aisa murero waKristu, kureva kuti Mwari akachinja zvinhu zvitatu: akachinja sungano, akachinja uprista, akachinja mutemo. Achinja zvese izvi iye Mwari wacho haana kuchinja. Imi munogona kuseka muchishamiswa nazvo, but panyika pano tinazvo. Kubva musi weMonday waunoenda kubasa kusvika Friday unochinja shati ngani? Unochinja zita here every day raunochinja shirt. Nhasi ndakapfeka white shirt ndaakunzi Bernard, mangwana ndakapfeka red shirt ndaakunzi Fernando. Unongochimukira every day kwatobewa mudede kunochinja chitupa. Ukangochinja hembe wakutochinja chii? Wakuchinja zita. Vanhu vari kuchinja hembe, vachichinja mahairstyle, vachichinja mafoni, vachichinja pekugara, vachichinja motokari. Havasi kuchinja mazita, havasi kuchinja ziso, havasi kuchinja character. Vari kuramba vakadaro. Ndozvinoita Mwari. Anochinja sungano oramba ari Mwari wokumusoro kudenga. Anochinja uprista oramba ari Mwari wokumusoro kudenga. Anochinja murayiro oramba ari Mwari wokumusoro kudenga. Kune mirayiro miviri yakatosiyana. Ndakune vanhu vari myopic, vari gagged, vari short sighted, vari delusional. Vanofunga kuti pese pavanowana wedhi rakanzi commandment kana kuti law pari kutaurwa the law of Moses. That is a serious tragedy. Kana uchiri palevel iyoyo imbomira kukakavara umbodzidza wakanyarara. Izwi kuti law mubhaibheri haritaure murayiro waMozisi every time. Izwi kuti commandment mubhaibheri haritaure murayiro waMozisi every time. Ndoda kuti mubate bhaibheri reshona rechirungu nekuti reshona harizozvibudisi zvakanaka. Ndoda kukupai 2 examples dzinoshandiswa izwi kuti commandment pachirehwa murayiro waMozisi, ndozokupai futi another scripture inotaura commandment pachitaurwa murayiro waKristu. Zvakatosiyana mubhaibheri. Tinofonjerwa nevanhu vachikota mascriptures asina musoro wese, ana Revelation 14 vachiti Mwari akati vanoponeswa vanhu vanokeepa the commandment of God. Ndikati unoziva here tiri kunzi commandment yacho ndeipi? Ndamacommandments maviri. Hallelujah. Amana ndopedza here uparidza pana. Utsabve pano usina kunzi vavhangiri kuti akachinja mutemo asati atomboitanga kuiparidza. Ndichiri kukura ground chete. Asandaitanga, ndoitanga manje. Toda kuona kuti is it true kuti wedzere kuti commandment riri multidimensional, rinoshandiswa interchangeably in the Bible. Hallelujah. Ndoda kuti muverenge Ephesians chapter 2 verse 14 musvike pa 17. Ndoda kuti tishandise mavhesi ari maviri kuonesa vanhu kuti zvechokwadi apa pairehwa murayiro waMozisi. Yes. For he is our peace. DJs ari kurehwa naPauro pa Ephesians 2. Jesus is our peace. Who has made both one. Jesus has made both one. And has broken down the middle wall of partition between us. Jesus has broken down the middle wall of partition between us. Having abolished in his flesh the enmity. He abolished the enmity. Even the law of commandments contained in ordinances. Even the law of commandments contained where? Contained in where? Ordinances. All right. In Leviticus chapter 4 verse 2.
Leviticus chapter 4 verse 2. In my scripture, Exodus 20 verse 6, "Are not ye showing mercy unto thousands of them that love me and keep my commandments?" Ari kutaurwa pama laws of Moses ndo ari kunzi commandments ese zvawo hapana inosara. Verengai tinzwe Leviticus chapter 4. "Speak unto the children of Israel, Moses anonzi speak unto the children of Israel, saying, If a soul shall sin through ignorance against any of the commandments of the Lord concerning things which ought not to be done, and shall do against any of them, yes, if the priest that is anointed..." maita henyu takashikora wedzera kuti commandments riri kutaura murero 1 waMozisi. Ndaakuda kuti tiverenge mamwe mavhesi maviri ari mubhaibheri rimwe chete anoshaizwira kuti commandment asi ari maNew Testament commandments. And pa Acts chapter 1 verse 1. Acts chapter 1 verse 1. Yes. "The former treatise have I made, and Yes. Theophilus of all the Jesus began both to do and teach, Yes. until the day in which he was taken up. Up to the day in which Jesus was taken up. After that, he through the Holy Spirit had After given, Jesus was taken up. So go to verse 2. until the day in which he was taken up. Until the day in which Jesus was taken up. After that, he through the Holy Spirit After that, he, Jesus, through the Holy Spirit, had given commandments he had given commandments unto the apostles unto the apostles whom he had chosen. whom he had chosen. Kureva kuti commandments akapirwa ana Peter haana kufanana commandments akapirwa Moses. Aya commandments a Christ. Kune commandments a Christ kozoita commandments a Moses. Ngati mbonzwe one a commandment ya Kristu tinzwe John chapter 15. John chapter 15. Toda kuti tione kuti kweye Jesu akamboritaurawo here izwire kuti commandment pamwe inyowanika vamwe vanoti Jesu wenyu uyu nyepa chako chaiko. Ngatinzwei verse 12 ye John chapter 15 ne 13. John 15 verse 12 and 13. "This is my commandment, This is my commandment, that you love one another that you love one another as I have loved you. as I have loved you. Greater love has no man than this, That a man laid down his life that a for man his laid friend." down his life for his friend." Unogona kuverenga zvakare John chapter 13 verse 34. Inoti, "A new commandment I give unto you, that you love one another as I have loved you, that you also love one another." Ari kuti a new commandment, the Christ. Could love one another as I have loved you. It is not a Mosaic commandment. It is a Christos commandment. A commandment ya Christo. Hallelujah. But hatikune kutaura izwi to commandment in the perspective of the commandments of Christ. Tikasiya 1 John chapter 2 verse 7. Tiri kuverenga rechirungu ndi hatuna kunyatsoburitsa the word commandment as it is. Risina kutranslatewa. Yes. "Brethren, I write no new commandment Zvikanzi naJohn, "Brethren, I write no new commandment unto you, unto you, but an old commandment, but an old commandment." Dear Moses, old commandment. Yes. which you heard from the beginning." Which you heard from the beginning. What is the old commandment? The old commandment Is the old commandment the law of Moses? is the word which we have heard from the beginning. Clap hands for Jesus. The commandment is not the Torah books. It is the word which you have heard from the beginning. Saka kune vari confused. Vane confused confusion. Vane chi? Confused confusion. Ndavanofunga kuti pese pavasangana newenzi commandment ari kurehwa ndiani? Moses. Kune commandments a Moses. Kozoita zvakare commandments ani? A Christ. Saka nekuda kwetime takungoverenga 101 mawedzi anotaura izwi rekuti law. Ngativerenge maviri. Nawo inoda zvapupu zviviri. Totoda zvapupu zviviri chete. Saka tinotanga tabata murero waMozisi, tozonobata zvakare chi?
mirayiro yaKristu handiti. Panonzi law pachirehwa law of Moses, tozoverenga panonzi law pachirehwa law of Christ. Hallelujah. Joshua chapter 1 verse 8. Joshua chapter 1 verse 8. This book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night, that thou mayest observe to do according to all that is written. This book of the law, itanaka buku raerewa. Matthew yangeza tenyorwa. Siyana inayo. Ande pa buku ya Exodus. Exodus 18 verse 19. Hearken now unto my voice, I will give thee counsel, and God shall be with thee. Moses, Moses. Yes. Be thou for the people to God word, that thou mayest bring the cause unto God. Yes. And thou shalt teach them ordinances and laws, and shall show them the way wherein they must walk, and the work that they must do. Thank you. Kureva kuti mavhesi ataverenga ari maviri ari kutaura pamusoro pezwi rekuti law, but achitaura the law of Moses. Taakudawo mamwe mawenzi maviri anoshandisa the same word rekuti law, but achitaura the law of Christ. Ngatitange tanzwa Romans chapter 8. Manje Romans chapter 8 ka ndo chibaba chacho. Because Romans 8 inobva yaburitsa ari maviri mawenzi acho ekuti law. Law in respect of Mosaic law, and law in respect of the law of Christ. Zvandiri kutaura izvi kune varume vakafa vachena musoro vachiparidza murayiro vasingazvizive kuti hapasi pese paunosangana nezwi rekuti law panenge pachirehwa the law of Moses. Ellen White akafa asingazvizive zvandiri kutaura. Anofunga kuti pese pakanzi law pari kutaurwa law of Moses. Romans chapter 8 verse 1, there is therefore now no condemnation in them that are in Christ Jesus. There is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus. To them who walk not after the flesh. Who walk not after the flesh, but Yes. after the Spirit. Yes. For the law of the Spirit of life is Christ Jesus. The law of the Spirit of life. Verse 2. For the law of the Spirit of life is Christ Jesus. Paganzi is or in. Sorry. For the law of the Spirit of life in Christ Jesus. Aha. For the law of the Spirit of life in Christ Jesus. What has it done? Has made me free from the law of sin and death. Clap hands for Jesus. The law of the Spirit of life in Christ Jesus. The law of sin and death. It was the law of sin and death, the law of Moses. Law of spirit in life in Christ Jesus is the gospel of grace. Sakataona mazwi ekuti law ari maviri achishandiswa at the same time, but distinctively. Vachidistinguisha the law of Moses from the law of Christ. But vari kuburitsa kuti murayiro wa Moses unouraya, murayiro wa Kristu unopa upenyu. Romans chapter 3 verse 26 ne 27 toda kuona kuti tinowana here zvakare rimwe izwi rekuti law, but risingataure nezvemutemo wa Moses pachitaurwa mutemo wa Christ. To declare, I say, at this time his righteousness, that he might be just, and the justifier of him which believeth in Jesus. Where is our boasting then? Where is boasting then? It is excluded. It is excluded. By what law? By what law? Of works. Of works. Nay. Nay. But the law of faith. But the law of faith. Clap it for Jesus. The law of faith. The law of faith. Saka pasi pese paunoona pachidzi law obva watofunga kuti sabata rikurewa kune mumwe mutemo
unotonzi mutemo wekutenda. Kutenda mutemo mudzari pasaidi pako kuti kutenda mutemo. Tichiri tesere vana baba nana amai. Saka ground redu raibva. Ground redu raida sei? Number 1 taona kuti Mwari haachinje. Number 2 taona kuti asingachinje kudaro anochinja mutemo, anochinja sungano, anochinja uprista. Ndobva tasempira mumwe mitemo yakachinjwa. Tikaona mutemo weEphod wakachinjwa pana Dhavhidhi. Tikaona mutemo wechingwa chitsvene wakachinjwa zvakare pana Dhavhidhi. Ndobva taenda kuHebrew 7 tikatoona pachinzi mukangoona uprista hwachinjwa mutemo unochinjwa futi. Saka Jesu paakadzinga Levi pabasa reuprista achiisa Christ haana kubvisa Levi, aiparidza murayiro. Murayiro wacho waaiparidza ukasara. Saka verse 12 yabva yati kana uprista uchichinjwa nemutemo unofanira kuchinjwa zvakare. Nyamba musoro weshoko ndewekuti akachinja mutemo. Tsokorodza Exodus chapter 20 verse 1 to 5. Iya akuda kuti vakasimba vasimuke zvavo. Kunze kwevane vasina havo kusimba. Toda kuiparidza takamira. Ndinofunga kuti ndikawana 45 minutes ndenda topedza. 45 vhangeri yacho ingada kugadzirwa ground stereki. Asi kana taakuibata yagadzirwa ground kudaro haye yanaka. Mwari anochinja mutemo. Tanga tambobata Hebrews chapter 8 kaimi. Verse 7 haina kuzoverengwa. Ndo verse yataifanira kupedza nayo. Tichiburitsa pachena kuti anochinja zvake chii? Anochinja mutemo. But ndatini verse iyi ichitaurwa naPauro. Ndiye akanyora vaHebheru. Akanga achinokora kuJeremiah chapter 31 verse 31. Saka hatichaverenga Jeremiah 31 verse 31, tichazoverenga zvedu late. Ngatingoiverenga ipa yakanokorwa naPauro. Verse 7. Manyai musvike ku13. Nokuti dai iya sungano yokutanga dai Old Testament yakanga isina chaingapomerwa, yakanga isina ma-defaults, ma-defects. Yechipiri ingadai isina kutsvakirwa New Testament ingadai isina kuuya. Nokuti unovapa mhosva achiti, unoipa Old Testament mhosva. Kana mukanzwa Mwari akutaura mazwi aya awana mhosva pamusoro pesungano yokutanga. Musi waakataura mazwi aya akanga aiwanira fault Old Testament. Unovapa mhosva achiti kudi tarirai mazuva anouya, tarirai mazuva anouya, ndo zvinotaura Ishe. Ndizvo zvinotaura Ishe. Andichaita sungano neimba yaIsraeri neimba yaJudha. Andichaita nawo sungano itsva neimba yaIsraeri uye neimba yaJudha. Isina kufanana nesungano yandakaita nawo pekutanga. Isina kuita sesungano yandakaita namadzibaba avo. Musi wandakavabata ruoko ndikavabudisa Ijipita. Mazuva randakabata ruoko rwavo kuti ndivabudise munyika yeIjipita. Isungano ipi? Amana kati bhobomberai. Toidhedha kati patatosvika apa pakanaka. Because ari kuti iye isina kufanana neiya yandakaita musi wandakavabata ruoko ndikavabudisa Ijipita. Nekuti mutemo wokutanga wakapuwa Israeri ndewepaseka wakatorwa paExodus chapter 12. Ndo musi wavakabatwa ruoko kuti vabude Ijipita. Mimwe mitemo yese yakazotevera yakauya mumashure meExodus chapter 12. Kureva kuti mutemo wekutanga mutemo wakapiwa Israeri achibuda muIjipita, murayiro waMozisi. Saka iri kutaurwa kuti sungano yandichaita yakasiyana neiya yandakaita musi wandakavatora Ijipita. Tikaona yafanana ndeyekunyepa, dzinofanira kusiyana. Nekuti musi wayakataurwa naMwari yakanzi isina kuita seiya. Kureva kuti sungano idzi dzakaita sei? Dzakasiyana. Shamwari tiri kurima zvisingaite iva baba. Amen. Vhangeri richitwasanuka, madhimoni achivhunduka kuti mavhesi aya ari kubatwa sei. Mazuva Isaya taachingotorera vanhu mari pasina magwaro akawanda. Awanda kamagwaro. Unobvumirana neni kuti hauna kumwe kwaunoenda kunoparidzwa shoko raMwari, kwaunobva uine mavhesi akawanda saunobva nawo pano. Unobvumirana neni izvozvo. And ask kungowanda bedzi kungoti awande. Ari kunyatsoburitsa clarity, here the straightforwardness, the astuteness of the doctrine of Christ. It stands erect like this. It is immovable. The doctrine of Christ is immovable. Hakuna chinhu chiri stubborn panyika pano sedoctrine raKristu. Yakasiyana neiya yandakaita nemadzibaba avo musi wandakavabata ruoko
ndikawabudisa Ijipita handeinayo. Nokuti havana kurambira musungano yangu. Iyoyo sungano iyoyo yandakaita navo yakazoita fault yekuti havana kuramba mairi, vakatadza kuchengeteka musungano iyoyo. Neni ndikasava nehanya navo. Ndavaisa musungano ndakazoshaya hanyika navo. Kuti tukadzokera mumurayiro, so ukudzokera musungano Mwari asisina hanyika nawe. Saka uchiona kana ukabvisa chegumi, so Mwari haana hanyika newe. Unongoti chemo ndinanzwa nekubvisa chegumi zvangu zvikuramba zvakadaro. Nyamba Mwari haana hanyika nesungano iyoyo. Kwenyari pasati pako mutaurire kuti Mwari haana hanyika newe. Ukapinda musungano iyoyo, Mwari haana hanyika newe. Sokurodza vhesi iyoyo. Nokuti havana kurambira musungano yangu. Neni ndikasava nehanya navo, ndizvo zvinotaura Ishe. Nokuti ndiyo sungano yandichaita neimba yaIsraeri. Apedza kuita rabhishi yekutanga, akabva atanga kubranda yaaroda kugadzira. Vanhu vari mumurayiro, shamwari Jeremiah achiprofita ari mumurayiro, akaprofita zvesungano ichauya kana yaakanga achiprofita ari mairi yaparadzwa, Mwari ashayiwa hanyika nayo. Iyi ndiyo sungano yandichaita navo iyi. Kana mazuva yapfuura, kana mazuva iwayo apfuura, ndizvo zvinotaura Ishe. Kunotori nemazuva anonzi mazuva iwayo. Nyamba ari kunzi mazuva iwayo i33 years dzaJesu ari pakati pevanhu. Ndio mazuva iwayo aakanga ari pakati pevanhu. Kana angopfuura bedzi, sungano yaakutogadzirwa. Nekuti ari mumazuva iwayo pa16:18 dzaMateo unonzi waishi ndiwe Peturo, pamusoro peruware urwu ndichavaka sungano yangu. Nekuti kereke nekuti sungano chinhu chimwe chete. Haana kuti pamusoro peruware urwu ndakavaka sungano yangu. Mazuva iwayo akanga asati apfuura. Amen. Omberera Jesu maoko. Kana mazuva iwayo apfuura, kunoti sungano ione kana mazuva iwayo asina kupfuura. Yes. Kana mazuva yapfuura, ndizvo zvinotaura Ishe, ndichaisa mirayiro yangu pakufunga kwavo. Ndichaisa mirayiro yangu pakufunga kwavo. Saka zvazvakanakira, sungano kana yauya ichangoburitsa pachena kuti ndiyo, nekuti mirayiro yacho iri musungano iyoyo kana mazuva iwayo yapfuura yagadzirwa, inenge isina kunyorwa pamapepa napamatombo. Inenge yakanyorwa naMwari mupfungwa dzevanhu. Yes. Napamwoyo yavo ndichainyora. Ndichanyora ndega mirayiro yangu pamwoyo yavo. Ndichava Mwari wavo. Ndichava Mwari wavo. Ivo vachava vanhu vangu. Ini ndichava Mwari wavo, ivo vachava vanhu vangu. Vanhu venguva yesungano iyoyo. Kwete imimi. Ndokutaura kwaitwa naJeremiah. Kureva kuti vanhu vaIsraeri vakanga vasiri vanhu vaMwari. Vanhu vaMwari vavasati vauya. Vanhu vaMwari vaizowanikwa kana mazuva iwayo apfuura, kana sungano yemazuva iwayo yazogadzirwa. Ndopaizoti vachava vanhu vangu, ini ndichava Mwari wavo. Kunoti ukapinda mumurayiro watobuda muvanhu vaMwari. Yes. Mumwe nomumwe haangazodzidzisiwo kwake. Hakuna achamira achibvunza kuti Sabata wakabata here, Saturday yapfuura. Hakuna achadzidzisa wekwake. Yes. Kana mumwe nomumwe hama yake achiti ziva Ishe, nokuti vose vachandiziva, kubva muduku kusvikira kumukuru pakati pavo. Nokuti ndichava nengoni nokusarurama kwavo. Ndokubva paintroduce kwaGrace. Zvikanzi sungano inenge iri yengoni, ndichava nengoni pakusarurama kwavo. Kureva kuti kumurayiro kwainzi anenge atadza anofa. An eye for an eye, a hand for a hand, a tooth for a tooth, a foot for a foot, an ear for an ear. But ku New Testament kunonzi ndichava nengoni nekusarurama kwavo. Isungano ichanzwirwa vanhu ngoni. Havacharohwa naMwari nekuda kwezvitadzo zvavo. Saka pa17:30 dzamabasa Pauro anobva ati naizvozvo Mwari akarega hake kurangarira mazuva ekusaziva, kureva kuti Mwari unoda kuvaregerera. Handeinayo. Nezvizvo handichazozvirangariri. Ndobva ndakanganwa kurangarira zvitadzo zvavo. Zvaanoti sungano itsva. Mukanzwa kuti New Testament wakasakadza yokutanga, akaparadza Old Testament. Zvino chinhu chosakara, zvino kana chinhu chamuchembere chova chakare, awe kudhara muchembere uyu choda kurova, akufanira kurova. Reshona rati choda kurova, rechirungu rinoti ready to vanish away,
kureva kuti chinhu ichi chava kuenda kunoparara. Redha hakusi kuda. Hallelujah. Saka verengai vakorinde vechipiri chapter 3 verse 1 to 6. Tingonzwa kuti zvino zvaari kuti ndichanyora mirayiro yangu pamwoyo yavo. Pane here akaona Mwari akabata peni izvezvi achinyora thou shalt not kill, thou shalt not steal. Because sungano iri kutaurwa iri kunzi idzva ichaitwa namazuva iwayo kana mazuva iwayo yapera. Iri kunzi ndichanyora ndega mirayiro yangu pandangariro dzavo pamwoyo yavo. Yakasiyana nesungano yange yakanyorwa pamirayiro pamatombo. Iyi hainyorwe mirayiro pamatombo, iyi inonyorwa pamwoyo yavanhu. INew Testament iyo. Saka kana maona yauya manje yekutanga yayekare yakatosakadzwa yakurova. Saka hadzimhanye dzese dziri mbiri sungano, imwe inofa kuti imwe igotanga. Saka Old Testament yakafa, yakasakadzwa, yakarova kuti agoudza New Testament. 2 Corinthians chapter 3 verse 1 to 6. Tinotanga zvekuzvirumbidza kwamuri here? Tingatanga here kuzvirumbidza kwamuri imi vanonzwa shoko ratinoparidza? Tinotsvaka here savamwe mwandi dzinoenda kwamuri? Kana mwandi dzinobva kwamuri? Kana dzinobva kwamuri? Hatisi kuda tsamba dzinonyorwa dzichinzi ndatuma maapostoli munhu waMwari chaiye. Hatitsvage tsamba dzinobva kwamuri kana dzinoenda kwamuri. Dzingatirumbidza. Dzinotirumbidza. Ko sei uri kuramba tsamba? Imi muri mwadi yedu yakanyorwa mumwoyo medu. Omberera Jesu maoko. Muri mwadi yakanyorwa mumwoyo. Nyamba inyorwe nepeni. Inonyorwa sei? Inozikanwa nokurahwa navanhu vose. Makaonekwa kuti muri mwadi yaKristu. Makaonekwa kuti muri mwadi yaKristu. Yakagadzirwa nesu. Yakagadzirwa nesu. Isina kunyorwa neingi. Isina kunyorwa neingi. Asi nomweya waMwari mupenyu. Yakanyorwa nomweya waMwari mupenyu. Isina kunyorwa pamahondefa amabwe. Iyo! Chakanyorwa pamahondefa amabwe chiko. Vateni commandments. Yes. Asi pamahondefa enyama omwoyo. Makanyorwa pamahondefa emoyo. Kutenda kwakadai tinako naKristu kuna Mwari. Hatiti takakwana. Hatiti takakwana kuti titeme chinhu timene. Titeme chinhu timene. Our sufficiency is from God. Asi kukwana kwedu kunobva kuna Mwari. Who has made us able ministers of the New Testament. Iye akwatikwanisa kuti tive vashumiri vesungano itsva. Which is of the Spirit. Isati iri yezvakanyorwa asi yomweya. Mazvinzwa. Sungano idzva isiri yezvakanyorwa asi yemweya. Ko yezvakanyorwa yarambirwei? Nokuti zvakanyorwa zvinouraya. Omberera Jesu maoko. Unogona kuombera kudarika apa. Zvakanyorwa zvinouraya. Saka takatatiza zvinouraya toenda kupi? Asi mweya unopa upenyu. Omberera futi Jesu maoko. Saka sungano yezvakanyorwa isungano yemurayiro. Asi isu tiri musungano yemweya. Hatisi kuona mirayiro yakanyorwa pasa. Inonyorwa namweya mutsvene mumwoyo mako. Inonyorwa kumweya wako. Inonyorwa chirudzii. Ndosaka ati muri mwadi Yesu yedu isu yatakanyora isu. Asi ndeya inoenda inoverekwa navanhu. Asi iri kunyorwa nekuda kwaKristu. Saka tinoinyora sei? Pauro ati tinonyora tsamba asi hatinyore neingi. Makanyorwa nemweya mutsvene. Nekuti shoko randiri kuparidza kwamuri ndiro riri kuenda kunonyora mumweya mutsvene. So zviri kudiwa naMwari, zvekururama kwaMwari zvaJesu Kristu zviri kunyorwa kumweya wako namweya mutsvene. Asi ari kuparidza shoko munhu. Ndosaka Pauro ati muri mwadi dzedu dzatakagadzira isusu asi ndekuda kwani? KwaKristu. Saka hatisi kuda kuona ma10 commandments panapa. Hatisi kuda kuona Tora ichiverengwa. Imi ndimi tsamba dzacho dzakanyorwa nomweya mutsvene. Asi dzakagadzirwa nesu. Waiona nauyazvi? Saka Mwari achitotaura kuna Jeremia akanga ati ndichanyora ndega. Pauro oti makanyorwa nomweya mutsvene. Kureva kuti mweya mutsvene ndiani zvake? NdiMwari. Exodus 20 verse 1 to 5. Mukauya kunoku unotofanira kusimba. Unofanira kutofarira mavhesi. Unofanira kupedzera kuti afarira. Mazuva aimbwa natambauka. Kanemi ndatirambe takashinga isu. Penyere tambauka. Handizoti penyere. Saka ina ndapedza form 4 ndiri kuHonde Valley kumusha kwamai vangu. Ndakamirira results.
Saka papa ineka People's Radio. Saka ingoiswa pamuti soko kutanga kurova muchokocho. Kachirova chi Radio Zimbabwe. Ndo yaikubata chete iwe. Vana Power FM vava sikabata, ukabata Radio Zimbabwe. Saka uitika ndokangobuda soko ndoimbodzwa ka radio ndikarudi. Papa sikapere 10 minutes. Pasina kutanga kutaurwa tane minda. Nehondo. Titani sikazvide. But ukaramba uchizvinzwa zvozokupinda. Zvinozvida sei? Zokupinda usikazvide kudaro. Saka zoturi mushowo chigeza so unenge wakangani wondikasoka ndikade. Wazokere no kuti nehondo. Zvakasikwa naMwari zvakadaro. Chinhu chika ukave exposed to something for too long, regardless of whether you like it or you don't, it has got an ability to assimilate into you. Whether they are bad habits or good habits, that is why it is important for you to expose yourself to things that are constructive and that can improve you. Saka kuramba uchuya panapa uchaura kuti mweya uya wakungoda kungonzwa munhu wamwari achikotaura asina mavhesi, uchikombera uchikonyora zvachiro zvataura uchikonyora, unotanga kubudawo mbichana wotoona kuti mavhesi anowanda. Iyezvi nikuwanda kuita mavhesi atavhurisa iyezvi katika kuti ndeipiwa uchiri kurakara hapana kana 1 yati yapinda uchiri kufunga nawo itiko Ronaldo akabva kuReal Madrid sei futi anoita sei Neymar achabva rini ku PSG dzoka ku Madrid because ndo club chaiyo. Saka ana Ronaldo ana Messi ndo vachiri mauri because wakava exposed kwavari for too long. Ukavawo exposed kumagwaro for too long, uchaona kuti zvichabuda zvona Ronaldo, uchatanga kutoona zvemagwaro zvakupinda ufute mauri. Tukataura nemunhu so unokurekera wava kuti 31 dzaJeremiah. Ukagara so woti 8-12 dzamabasa. Ukagara so woti 45 dzaJohani. Andi zvinokunetsa kuti murume wemavhesi anazi asei ndokadogara kumagwaro. Exodus chapter 20 verse 1-5. Zvino Mwari wakataura mashoko awa ose akati, ndini Ishe Mwari wako wakakubvisa munyika yeIjipita muimba youranda. Usava navamwe vamwari kunze kwangu. Usazviitira mufananidzo wakawezwa, kana uri mufananidzo wechinhu chiri kudenga kumusoro, kana wechiri panyika pasi, kana wechiri mvura pasi penyika. Usanamata chero chipi kana bango kana huku kana gudo kana nzou kana shumba. Usazvinamata kana ndege kana nyeredzi kana ngirozi. Usanamate, ndiri Mwari ane godo. Usava nemumwe mwari. Usazvigadzirira mumwe mwari kana pazvinhu zviri kudenga chaungati takuchifananidza naMwari, kana chiri panyika kana chiri mvura. Andi tinozviziva kuti Dagon wevaFilistia anga ari a fish god. Tinozviziva kuti Egypt yainamata matatya. Saka pari kunzi musazvigadzira zvimwari pazvinhu zvakafanana zviri mvura. Mwari aitoziva kuti vaHedheni vari kuzvigadzira vachizvinamata, but airambidza rudzi rwake kunamata zvinhu izvozvo. Vamwe vese regai vanamate zvavo, imi muri rudzi rwangu hamukanamate zvinhu zvakadaro. Namatai Mwari, ini ndega ndiri mumwe chete. Yes. Usapfugamira izvozvo kana kuzvishumira. Even ukawana zvagadzirwa navamwe, ngavarege kukumanikidza kuzvipfugamira kana kuzvishumira. Usabvume. Vanhu vakati isu kana taakudya tinoita muchinjikwa, uda kutonzi unamata chifananidzo. Itai imimi ndinongotsenga. Hapana muchinjikwa unombodiwa pamukondo wesadza. Tinoita muchinjikwa itai imi ndichiitira mukondo wesadza muchinjikwa. Unofanira kuramba. Umwe akati ndapinda mumba make namatire muchikafu munhu waMwari, ndikati chaza achida kunyatsoibva here, chikanzaiwa chebva ndikasaka chonamatirwa chi unzai dhishi titsenge tadze kunamata tichitenda Mwari akandipa Jesu akandifira, ndotenda Mwari nesadza ero. Osama bin Laden aidya sadza ero rachiuraya vanhu, ainamata kuna Mwari. Achinamatire sadza ero. Yes. Nokuti ini Ishe Mwari wako ndiri Mwari une godo. Ini Ishe Mwari wako ndiri Mwari ane godo. Ndinorova vana
nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo. Ndinorova vana nekuda kwezvivi zvemadzibaba avo. Kusvikira kurudzi rwechitatu norwechina rwavanondivenga. Saka ndiyo nhau yatiri kuda kuti tibate nezvayo. Mutemo unoti Mwari akagumbuka nenhau yeidolatry anoda kurova vana nekuda kwezvivi. Zviri kunzi zvivi ndokunamata zvifananidzo nekushumira zvivezwa kwatatanga tichidzwa mashure handiti? Ndo zviri kunzi handizvide izvozvo. Ndiri Mwari ane chi? Tinozviziva kuti kana munhu aine mukadzi wake anenge aine shanje. Saka izwi rekuti shanje negodo harina kunyatsofanana. Zvoti Bhaibheri reshona harina kunyatsonyorwa zvakanaka. Ringadai rakati I am a jealous God. Ndiri Mwari ane shanje. Chinonzi godo, munhu atenga mountain bike rake, iwe hauna, unobva wafila kuti ari kuzvikudza akuonererwa. Ana ari kungochovha. Boza hakuna munhu angaonekwe kushaina achichovha. Kuti mukadzi wemunhu achitengera gogo dzake, gogo dzinototi ko, ndokutoti gogo kwacho. Uyu anenge aine masandhaka ake maChina. Oti vari kuda kuti nyaudzane tugogo twavo, koko kudii kwacho. Havasi kuti koko, igogo, ndozvadzinoita. Mukatotengawo dzichangoti koko. Kungoti imimi mune sandhaka hadzigone kudaro. Sandhaka hadzigone kuti koko, dzinoti pa, isandhaka. Saka uyu ari kuita, ari kurwadziwa kuti uyu ane zvakanaka zvaaita, zvaatadza iye. Ndiye anonzi ane chi? Ane godo. Zvino godo neshanje zvakasiyana pakuti shanje chinhu chauinacho chausingade kurasikirwa nacho. Saka unoita chero chaunoda kuita kuti uchichengete. Kureva kuti murume wese ane mukadzi wake ane shanje, kana asitorina shanje haasi murume kwaye ibenzi. Ukataina handina shanje, handichengere, uri kunyepa. Kana wadaro, totuma here chidhakwa chokecha mukadzi wako pamba pako. Chouya choti gogo, amarudo 20, tibodanana. Iwe unofanira kuti awanana zvenyu, ini shanje handina. Wozodzoka amarudo, endai henyu nechidhakwa. Kana wadaro unoti handina chi? Asi kana ukati wati kudii, baba ndokura yai, yebo rangu riri kupi. Wotona murume wako kutotiza. Ishanje idzodzo. Saka pa 11:2 dzavakorinde vechipiri, Pauro anoti ndine shanje neshanje dzaMwari. I am jealous over you with a godly jealous. For I have betrothed you to one husband, that I might present unto you as a chaste virgin before Christ. Ndiri kunzwikira vanikani? Saka shanje dzaitaurwa naPauro dzakafanana nedziri kutaurwa naMwari paExodus 20. Harisi godo, ishanje dzekuti handidi kurasikirwa nekereka yandakaita, zvese zvandakaita kuitora Ijipita kuti iwe kuno kuzondinamata, ndozonzwa futi kuti yakunamata chifananidzo nechivezwa. Sezvinoitwa nemurume wese ane mukadzi wake. Ndakakutora kwamutoko iwe mukadzi wangu hazvinei. Tikauya kuno tikatambudzika yezvo taane stand yedu, wakutaura kuti inini handisisiriwe klasi yako. Kuita waiko ishanje. Saka Mwari anenge achiti ndiri murume kuchechi, saka chechi yangu ndine shanje nayo. Ari kutaurira chechi kuti ndine shanje. Ndinorova, ndichirova futi chechi yacho yandona iyoyo. Ndorova vana nekuda kwezvitadzo zvababa kubva kurudzi rwekutanga kusvika kune rwechitatu kusvika kune rwechina. Haleluya. Amen. Saka vanhu vanoita argument yekuti haine ndiri kutambudzika. Iyi generational case. Maapostoli obva ati amadzudzu nerushava-shava. N'anga yobva ati ijambwa. Madzibaba ako vakaita ngozi, vakauraya mumwe musena akanga akuzofudza mombe. Akanga akovati ndipe mari yangu ndakudzokera kumusha, vakabva varamba kumupa mari yake vachibva vamuuraya. Ndongozi iri kukutambisai nhamo yaminayo muno muCaledonia. Wobva watodzi nemuprofita uya kuno sida ndibvise generational case. Yakatangira pamazwi aya ari kutaurwa naMwari aya.
Now yese iri kunetsa maAfrica kune munhu akapondwa nemadzikuru edu saka hanzvadzi dzedu hadzisi kuroorwa inhau yegenerational case. Hanzvadzi yakazvarwa musi unoyu iri kunzi haisi kuroorwa nenhau yemunhu akapondwa naasekuru vaasekuru vaasekuru. Yakabva kupi nhau iyi? Yakatorwa paExodus chapter 20. Yakataurwa naMwari, ndinorova vana nekuda kwezvitadzo zvemadzibaba kusvika kurudzi rwechitatu kana rwechina. Saka tinozvitenda tese tozvitenda kusvikira kuzvirwere chaiko. Unotonzwa zvichinzi kana munhu ari epileptic zviri hereditary, kunota wagona kutanga nepfari kana kudzinza kwenyu kusina akambodzita. Asima chaiyo inonzi inobva kudzinza, BP inobva kudzinza, shuga inobva kudzinza, cancer inobva kudzinza. Inhau yegenerational case. Mubvunzo wedu ndewekuti ichiripo here generational case? Ichiripo here nhasi uno? Pane here ari kubhadhara nekuda kwezvakatadzwa nemadzibaba ake? Maprofita enhema, vafundisi venhema, vavhangeri venhema, vaapostora venhema, vaparidzi venhema vari kuti zviriko. Unotouya kwatiri isu tobreka generational case. Hapana atatu nyika yedu yeZimbabwe ine generational case yecorruption. Ngaiuye kuno hurumende tibreke case. Corruption yakabvira kudhara mazuva aSmith yagenerational case. Vamnangagwa uye muside tibreke case yenyika inonzi ikazoramba kupera tunozoitwa zvaro tina mavhunga. Saka akatisiyanei nazvo. Tina mavhunga akati tizirabuda mudombo vakamupa mari ndobva wazonoti angaisa dhiramu mudombo vakamuteera vakachitokutora akanomira mukoti achinzi akanyepera hurumende. Kwakuri kuyara rotina anavonyepera hurumende roti tina akafumura kudzungaira kwehurumende. Angataurei chokwadi. Takaona vana Sidney Sekaramarai nana Didmus Mutasa vakagara pasi padombo vasina bhutsu. Rotina akati mukangopfeka bhutsuka dzimi inobva yadzamwa, dhiziri harichabuda, ndobva wabvisa. Vakatakura tsvimbo dzavakatenga kubaro vakaopera zvikadzavo zamura nehandi harabuda dhiziri. Mumwe profesa wepachinoya pauniversity akati hazviite. Diesel is a petroleum byproduct. Munotanga mamaina crude oil moseparata zvakasiyana siyana mozosara nedhizili harigona kubuda rakatopuifa kudhara. Zvakafanana nehuku iri kunzi iri kukandira boiled egg. Hazviite. Hurumende ikamuti tokurova kune regime change agenda. Uri kuramba zvaitwa nagogo. Asi akatozoenda futi akatovhoterwa. Akadzungaira kudaro Sidney Sekaramarai akavhoterwa futi. Munhu anotenda kuti dhizili rinobuda riri pure kubva mudombo haafaniri kuchengetedzwa kana chigubhu chisina chinhu chaicho. Haafaniri kuchengetedzwa. Pato. Chigubhu chisina chinhu haafaniri kutrustwa nacho. Kudzungaira kwemhando yepamusoro. Hazviite shamwari. Iwo kana ukazi kunetika munanaka hauite mulala iwoyo. Dhizili pure baba. Pato akaiswa kahosipipe narotina. Akatoenda kustate house kazi kudiwa nemukuru. Uda kunzi utendwe. Because masanctions anga achitinetsaya zvapera manje. Taane lockoutizm. Zvokuti vaMugabe vanofanira kukumbira regerero kunyika nekuda kwekudzungaira ikoko because maminista akaenda kuChidhoi vakatumwa naMugabe with all the education that he claims to have. He believed it. Dhizili rinobuda mudombo. Zvonyadzisa. It is called stupid education. Cannot learned stupidity. Academic confusion. You know the Academic confusion.
Right, ngatiisiye. Ngatidzokei kuNhawi. Ini ndiri kuti kudzungaira uko hakuna kutanga nhasi. Muri kuona kwakabvira? Kwakabvira kudhara. Zuro ndizuro sekuru lobhengura vakatengesa nyika neshuga. Kwakuri kudzungaira futi iko. Haisi generational case here. Isu tini maprofita nepower akadai. Kwakamboita scandal ye-ENG vanamponda vaba mari kukaita Willowville Watergate iyo. Handiti? Willowgate, yainzi Willowgate scandal. Yainzi Willowgate scandal. Kukaita scandal yepa GMB pakarohwa mara. Kukaita scandal yekuZupuko. Zupuko yakabrodzwa nevakomana. Kukaita futi scandal yepa NRZ pa railways pakaita corruption yakabvira kudhara nanhasi iri kungotinetsa. Haidaro here iri generational case. Ndopangadai Makandiwa vaunganidza kuti no vamunangagwa iri ndana baba vanonzi Boateng ndine simba rekukanzura kudzokaira necorruption yese. From this year onwards ngavauye kujudgment night toda kujaja corruption. Saka uyo anoita judgment night, Magaya anoita night of turnaround. Vanogona kuibatanidza yonzi judgment night of turnaround. Eka sezvo vari maprofita vesaka judgment night of what? Saka Magaya anotanga na 10 sezvo achidzungaira okurumidza kuperawo kana kuti kuma 12 oita right now yake. Nyika yeitwa exorcised of this demon of backwardness, corruption, selfishness, self-aggrandizement. Zvese zvandiri kutaura izvo zviri kunetsa nyika zvaane makore. Vaprofita venhema vari kuti kuvanhu zvinenge zvaane makore igenerational case. Nyika ine zvine makore havasoda kuenda iko. Taane mamwedzi mingani mukomana hasati adzoka dzamara. Tina Prophet Fred vanoti chero chakashayika chinoita sei? Chinodzoka. Vari tu namadzibaba Masango namadzibaba Ishmael vari kuHeathcliff voungana voti kuna vamatanga vemapurisa sitai 2000. Mukomana anoita sei? Isu tinodzora zvakatsakatika. Makandiwa batanawo naMagaya voti kuna minista munyowani wefinance takanzwa kuti hurumende yakashaya 15 billion. Isu tinoidzosa futi. Tinoda kutaura payakaenda. Fire! Kumunhu akatora 15 billion. Toona vachiti gwi tasa. Ndini ndakatora mari iri kuSwiss Bank, mari yotodzoka. Zvipatara zvakutotengerwa mushonga. Kusiya nhau idzi kuziva kuti vari kunyepa. Vana Jeremiah vaisolva ma-national problems vari vanhu vaMwari. Vana Elijah vaisolva ma-national problems vari vanhu vaMwari. Vana Nathan vaisolva ma-national problems vari vanhu vaMwari. Sei kusiya nyika muchibata munhu chirikadzi kutengesa madomasi? Ndio yamuri kuti muda kugadzirisira generational case. Mubvunzo wangu ndewekuti ichokwadi here kuti urombe hwauinawo igenerational case. Mwari akati ndinorova vana nekuda kwezvitatu zvemadzibaba kusvika kurudzi rwechitatu nerwechina. Hapana kuzotoronzi nerwechishanu nerwechitanhatu. Iwe uri kunyatsoziva here kuti nhau iyi yakatangira pane upi? Bosi unogona kutoti kumwana wako kana uri wechi4 woti hai ndichafa zvangu isina kupera, but iwe uri wechi5 mfano uchazvarwa yapera. Bosi Mwari akati rwechitatu nerwechina haana kuti nerwekusingaperi. Hazvisi kupera kaizvo. Uri generation yechingani iwewe? Because generational case ichitaurwa paExodus 20 yakanzi rwechitatu nerwechina. Iwe uri wechi7 uri kungonzi seed habits. Bosi kana uri nyopeka
ukaziva kuti uri pechifoka urombe wakatangira pana baba vasekuru vako unongoti ndikafa mwana wangu zvinenge zvakamunakira because ndiri wechi4 saka hazvichabata mwana wangu because chi ndewechi5 mwari akati rwechi4 ndiri kupedzisira zvinewewe gore rega rega uri kuodzateri vasekuru vako kureva kuti vari kukunyepera because ruchitaurwa rwanga ruine magenerations rwakanzi rwechitatu nerwechina. Hallelujah. Amen. Iriko here generational case, iriko here tichainzwa iyoyo. Mwari anochinja mutemo, Mwari akachinja mutemo. Akataura kuti ndichachinja sungano, akati ndichachinja uprista, akati ndichachinja mutemo. Tiri musungano yenyashi. Mazwa ari paExodus 20 akataurwa musungano yemurayiro. Handei paEzekiel chapter 18. Ndoda kuti tisimuke vakagara. Kana uchikwanisa kusimuka simuka. Kwenga tinomira maqueue yebank 1 4 hours. Iri ndo queue chaiyo kai yekuwana a spiritual currency, grace that leads to eternal life. Zvakanaka dzimwe nguva kuremekedza shoko raMwari nekungomira so. Ini ndinomira ndichikuparidzira wakagara every day. Asi nhasi ndinoda kuti tipedzise nhau iyi takamira takutoipedza. Ezekiel chapter 18 verse 1. Zvino shoko raChe rakasvika kwandiri richiti. Shoko rakasvika kwauri Ezekiel raiti kudii? Nokudiniko. Ndokudiniko. Gadzirisai. Ndokudiniko. Kana muchibata neshumo iyi panyika yaIsraeri muchiti. Ndokubva rimwe zuva Mwari auya achiti imi. Mfana Ezekiel taura nevana vaIsraeri uti ndokudiniko. Iti kunare paside pako ndokudiniko. Kana muchibata netsumo inoti. Yes. Madzibaba akadya mazambiringa anovava. Hanzi mune tsumo inoti madzibaba akadya mazambiringa anovava. Meno avana ndokubwadzira. Meno evana ane ugugu. Hanzi naMwari tsumo iyi munorevei nayo. Muri kunzwa nhau iyi? Kureva kuti vana vaIsraeri vakanga vakufamba vachiti madzibaba edu akadya mazambiringa anovava, isu vana taakunzwa ugugu. Kureva kuti madzibaba akatadzira Mwari, isu taakurangwa neshamu. Madzibaba akaita ngozi, isu taakubhadhara neurombe. Ndo zviri kutorwa muAfrica. Maprophets ari kuiti generational case, Israel yaiti ugugu. Kureva kuti kana uri kuti aina handisi kuroorwa nekuda kwebaba vangu vaishereketa, uri kuti ndine ugugu asi handisiri ndakadya mazambiringa. Ini ndine TB yakauya kubva kumadzibaba, sekuru vangu vaive nayo ndo yakavauraya, baba vangu ndo yakavauraya, uri kuti ndine ugugu asi akadya mazambiringa ndibaba. Isu kwenda hatigone chikoro, tinogona zvekutamba tsoro. Baba vangu vaidriva tirakta mapurazi asi vaigara vachihwina njuga. Zvechikoro zvakatiramba. Ukuti tine ugugu hweudofo asi akadya mazambiringa iwayo ndiani? Ndibaba. Zvinoshanda here mazuva ano atiri kurarama musungano yenyashi? Post Calvary Testament inoshanda here nyaya yegenerational case yeugugu inoshanda here? Saka paEzekiel 18 Ezekiel anongonzwa Mwari akuti tsumo yegenerational case yeugugu inoreveiko? Ndokudiniko kana muchitaura kuti kune generational case? Kunga Asiriya akazvitaura. Muri kuona irony yacho? Nhau yekuti ndine Mwari ane shanje, ndinorova vana nekuda kwezvitadzo zvemadzibaba kusvika kurudzi rwechitatu kana nerwechina, aitoti ini ndinopa vana ugugu nekuda kwemazambiringa anovava akadyiwa nemadzibaba. Ndiye akataura nhau yeugugu Mwari. Oita kunga akanganwa rimwe zuva anongouya kuti ndokudiniko kutaura nhau yeugugu makaidzwa kupi? Mwari musadaro, asi maani hanganwa here kudenga kwamunogarawo. Hamusiribe here makataura kuti madzibaba akadya mazambiringa anovava munoita shanje mukapa vana ugugu? Mainzwa nhau yacho? Mwari ndiye akataura nhau yeugugu yegenerational case paExodus 20.
But by Ezekiel 13 anoti ndo kudiniko. Hatinayo. No upenyu wangu ndizo zvinotaura Ishe Mwari. Tokubva kuti ndakupika neupenyu wangu. Pana wetsumwe ugugwi ye generational case ya kutoda neupenyu wangu. Muda kuita sei neupenyu hwenyu? Hamungagoni kuzobata neshumo iyi pakati paIsraeri. Hanzi hamungagoni kuzoramba muine upenyu hunodhitemainwa nezvakaitwa nevakakutangirai. Hamuchabate netsumo iyi. Hamuchazo kuroti hazvisi kuita musi iwoyo. Zvinoda kuzoitika panguva dzinouya, panguva inozoratidzwa upenyu hwake. Kapera! Mukangoona bedzi aita zvoupenyu hwake, yaita sei tsumo? Yapera! Hatinayo. Tarirai, mweya yose ndeyangu. Mweya yese ndeyangu. Mweya wababa ndowangu. Mweya wababa ndewangu. Saizvozvo nomweya womwanakomanawo. Mweya womwanakomana zvarwa nababa vakadya mazabirikano vava ndewangu futi. Mweya unotadza uchafa. Mweya unotadza ndiwo mweya uchafa. Yes. Asi kana munhu achinge akarurama, achiita zvomurayiro nezvakarurama, asina kudya pamakomo, kana kutarira nameso ake kuzvifananidzo zveimba yaIsraeri. Iyo mainzwa nawe ugugu yakatangira kuzvifananidzo inoperera futi kupi? Kuzvifananidzo. Yes. Kana kuchinyira mukadzi wokwake, kana kuswedera kumukadzi uri kumwedzi kwake, usine kuitira vamwe zvakaipa, wakadzosera rubatso rwake kuno wakadya chikwereti, usine kutora chinhu achipamba, wakapa vane nzara zvokudya zvake, akafukidza vakashama nguo, usine kuita mhindu kana kutora mhindu yemichero, wakadzora ruoko rwake pazvakaipa, akararamisa kwazvo pamhaka yomunhu une hama yake, wakafamba nemitemo yangu, akachengeta zvandakarayira kuti aite zvamazvokwadi, iye wakarurama zviro kwazvo. Uchararama ndizvo zvinotaura Ishe Mwari. Uchararama, gadzirisa ipapo. Uchararama ndizvo zvinotaura Ishe Mwari. Anenge achiteerera achararama, ndo zvinotaura Ishe Mwari. Kuroti kana uchizoteerera nenguva iyoyo hauzi kuzotambudzikira zvakaitwa nababa vako. Mwari achatanga kuti mweya unotadza ndiwo mweya uchafa. Asi kunguva yehugugu kwainzi ayewa, baba vako vakatadza mofa mese, baba vakadya mazapirikano vava mese, muchanzwa ugugu. Yes. Kana iye akabereka mwanakomana riri gororo, kana muteuri weropa, kana unoita chinhu chimwe chezvinhu izvi, usingaiti chinhu chimwe chaizvozvo zvakanaka, akadya pamakomo, achichinyira mukadzi wokwake, wakaitira varombo navanoshayiwa zvakaipa, wakatora achipamba usino kudzosera rubatso, wakatarira zvifananidzo nameso ake, wakaita zvinonyangadza, wakaita mhindu kana kutora mhindu yemichero, ko iye uchararama here? Haangararami. Wakaita izvi zvose zvinonyangadza, zviro kwazvo uchafa, ropa rake richava pamusoro pake. Saka panguva iri kunzi neupenyu hwangu, mumwe nemumwe ropa rake rinenge riri pamusoro peupenyu hwake. Yes. Zvinotarira kana akabereka mwanakomana, unoona zvivi zvose zvababa vake zvavakaita, akazviona hake, akasaita zvakadai, usino kudya pamakomo, kana kutarira nameso ake zvifananidzo zveimba yaIsraeri, kana kuchinyira mukadzi wokwake, usino kuitira vamwe zvakaipa, usino kutora chinhu achireva rubatso, usino kutora chinhu achipamba, asi wakapa vane nzara zvokudya zvake, nokufukidza vakashama nechokufuka, wakadzora ruoko rwake pakuitira varombo zvakaipa, usino kutora mhindu kana mhindu yemichero, wakaita zvandakarayira nokufamba nemitemo yangu, iye haangafi nokuda kwezvakaipa zvababa vake, zviro kwazvo uchararama. Iye haangafe nekuda kwezvakaipa zvababa vake, zviro kwazvo achararama. Yes. Kana vari baba vake zvavakamanikidza zvikuru nokupamba zvinhu zvomunun'una wake, akaita zvino kunaka pakati pavanhu vake, tarira iye uchafa nokuda kwezvakaipa zvake. Baba vanofa nekuda kwezvakaipa zvavo, mwana anorarama nekuda kwezvakanaka zvake. Mwana anofa nekuda kwezvakaipa zvake, baba vanorarama nekuda kwezvakarurama zvavo. INew Testament order. Old Testament inoti kune ugugu, New Testament inoti mweya unotadza ndo mweya uchafa. Akachinja chii zvake? Mutemo. Verse 19.
asi imi munoti. Zvikanzi imi vaIsraeri munoti kudi why? Mwanakomana unoregerereko kuva nemhosva yezvakaipa zvababa vake. Hanzi Israeri ari kuti mwanakomana anoregerereiko kuva nezvakaipa zvababa vake. Yes. Kana mwanakomana achinge aita zvinorehwa nomurayiro nezvakarurama, akachengeta mitemo yangu yose, akaiita, zvirokwazvo uchararama. Mweya unotadza ndiwo uchafa. Zvadzokodzwa kake kechina. Mweya unotadza ndiwo mweya unofa. Yes. Mwanakomana haangavi nemhosva yezvakaipa zvababa vake. Ngatidzokorodze mazwi ari pavhesi 20 tangidzai tichiteera mumashure mavo. Mweya unotadza ndiwo uchafa. Mwanakomana haangavi nemhosva yezvakaipa zvababa vake. Nababa havangavi nemhosva yezvakaipa zvemwanakomana wavo. Kururama kwowakarurama kuchava pamusoro pake, nokuipa kwowakaipa kuchava pamusoro pake. Mazvita ngatomberere Jesu maoko. Yakutopera. Ndoda kuti kana tadzokera kudzimba tigoverenga zvakare Ezekiel 13 tigonyanya kuisa focus yedu pavhesi ya 20. Dzokorodzai. Mweya unotadza ndiwo uchafa. Mwanakomana haangavi nemhosva yezvakaipa zvababa vake. Mweya unotadza ndiwo mweya unofa. Mwanakomana haangavi nemhosva nekuda kwezvakaipa zvababa vake. Nababa havangavi nemhosva yezvakaipa zvomwanakomana wavo. Baba havangavi nemhosva yezvakaipa zvemwanakomana wavo. Kururama kwowakarurama kuchava pamusoro pake. Kururama kwewakarurama kunogara pamusoro pewakarurama. Nokuipa kwowakaipa kuchava pamusoro pake. Kuipa kwewakaipa kuchagara pamusoro pewakaipa. Saka ndiyo New Testament law yanzi neupenyu hwangu inozotaurwa paJohn chapter 10 tangire pavhesi ya 11 musvike zvenyu pavhesi ya 16. Paari kuti neupenyu hwangu ari kuti kudiko? Ini ndini ndakasika mweya wemwana, ndini zvakare ndakasika mweya wababa. Saka mwana akatadza, ropa rake richienda pamusoro pake, zvitadzo zvemwana zvinoenda pamusoro pemwana. Baba vakarurama vanorarama. Mwana webaba vakarurama akaita mutadzi anofa, baba vachisara vachirarama. Baba vakaita zvisakarurama vanofa, mwana wababa vafa nekusarurama. Akana akarurama anorarama nekuda kwerurama kwokururama kwake, kunyange zvazvo aina baba vasina kururama. Kururama kwewakarurama kuchaenda pamusoro pewakarurama. Kusarurama kweusakarurama kunogara pamusoro peusakarurama. Mweya unotadza ndiwo mweya unofa. Hanzi ndinotaura izvi neupenyu hwangu. Hamusirimi here makati mucharanga vana nekuda kwezvitadzo zvababa kubva kurudzi rwokutanga kusvika kune rwechitatu nerwechina? Machinja nei? Zvikanzi neupenyu hwangu, neupenyu hwangu, tsumo iyi handisi kuida. Mukaona ndoisa upenyu hwangu apa, ndakutochinja mutemo. Upenera Jesu maoko. Mukangoona bedzi ndoisa upenyu hwangu, ndakuchinja mutemo. Saka nhau yegenerational case inoshanda kana asati adeura ropa, asati afa nekuda kwezvitadzo zvevanhu, asati arasa upenyu hwake nekuda kwemakwai ake. Ndopanoshanda generational case, ndopanoshanda nhau yeugugu. Nasi wasunungurwa shamwari, wasunungurwa manjero ano. Usatauriwe nhau dzeugugu kana wakanzwa nezveupenyu hwake. 10:11 dzaJohani. Vakomana vari kukutorirai mari vachiparidza generational case. Ndo vari kunzi ndokudiniko kwandiri kunzwa pakati paIsraeri zvichinzi madzibaba edu akadya mazapirika anovava, vana vakunzwa ugugu. Ndokudiniko kuri kutaurwa naMakandiwa kuti vakaiatari yekubuda muurombo. Neupenyu hwangu ndo zvinotaura Ishe. Kuti akaitaura akati ngatishandei matarenda tidzinge dhimoni reurombo. Generational case. Ndokudiniko? Ndokudiniko iko? Iti kuna ari pasaidi pako ndokudiniko? Nhasi unofanira kungosvika kumba uchiti ndokudiniko?
John chapter 10 verse 11 to 17. Ndini mufudzi wakanaka. Ndini mufudzi akanaka. Mufudzi wakanaka unorasira makwai ake upenyu hwake. Mufudzi akanaka anorasira makwai ake upenyu hwake. Yes. Muranda usati ari mufudzi wamakwai. Makwai asati ari ake. Unoti kana achiona bere richiuya. Unoisa makwai, unosiya makwai. Ndo kutiza. Bere rinoabvuta. Nokuaparadza. Unotiza zvaari muranda. Anotiza nekuti muranda haane hanya namakwai. Haana hanya nemakwai. Ndini mufudzi wakanaka. Ndini mufudzi akanaka. Ndinoziva makwai angu. Ndinoziva makwai angu. Namakwai angu anondiziva ini. Namakwai angu anondiziva ini. Baba vangu sezvavanondiziva. Baba vanondiziva. Neni ndichiziva baba. Ini ndinoziva baba. Ndinorasira makwai angu upenyu hwangu. Ndinorasira makwai angu upenyu hwangu. Namamwe makwai ndinawo. Asiri edanga rino. Asiri edanga rino. Iwayo ndinofanira kunoatora. Na iwo ndinofanira kuya nawowo. Achanzwa inzwi rangu. Richava danga rimwe. Richava boka rimwe. Nemufudzi mumwe. Nemufudzi mumwe. Yes. Saka baba vanondida. Saka baba vanondida. Nokuti ndinorasa upenyu hwangu. Nekuti ndinorasa upenyu hwangu. Ndigohutorazve. Ndigohutorazve. Yes. Hatinayo. Hakuna munhu unganditorera iwo. Hakuna anonditorera upenyu hwangu. Asi ndinohurasa ndimene. Ndinohurasa ndimene. Ndine simba rokuhurasa. Ndine simba rekuhurasa. Uye ndine simba rokuhutora. Uye ndine simba rekumuka kuvakafa. Uyu murayiro ndakaupiwa nababa vangu. Clap hands for Jesus. Saka baba vachimutuma kunorasa upenyu. Havana kuzviita neubenzi. Vakanga vachiziva kuti vakabve vataura nezvavo. Vakati pane tsumo iri kunetsa. Iri kunzi madzibaba akadya mazambirika anovava. Saka vana vaakubwadzira. Vana vane ugugu. Kuti ndirivhese tsumo iyi panoda upenyu hwangu. Mukazondiona ndarasa upenyu hwangu, tsumo yaita sei? Yaexpire. Kureva kuti munhu wese ari kutaura nezvetsumo yeugugu ari kuramba kuti Jesu akafa paKalvari. Ndo nhau yaakarasira upenyu hwake kuti mweya unotadza ndiwo mweya unofa. Yes. Iri kudzika here nyai. Iri kudzika here nyai. Iri kudzika here nyai. Saka Exodus chapter 20 ine mutemo kuti vana vachanzwa ugugu kana madzibaba avo adya mazambirika anovava. Ezekiel 13 yoti aiwa uchachinjwa mutemo iwoyo. Rini zvikanzi neupenyu hwake? Mutemo unochinjwa nei? Neupenyu hwake. Mukangoona arasa upenyu, mutemo wachinja. Kureva kuti kana tikanzwisisa vhangeri tinenge taakuenda paatari yakadeurwa ropa Isha akarasa upenyu hwake. Atari yakataurwa pa 13:10 dzavaHebheru dzinoti kudii 13:10 dzavaHebheru ndo pane choto chacho chakaraswa upenyu kuti tsumo ishayiwe basa yeugugu. Generational case. Isu tine atari isingabvumidzwe kudyiwa nevanoshumira tabhenekari. Pasingatenderwe kudyiwa nevanoshumira tabhenekari. Vanoshumira murayiro havabvumidzwe kudya paatari iyoyi. Kureva kuti ukanzwa munhu achiti generational case, haasi mudyi weatari yatakapiwa. Atari yatakapiwa haitaura zvegenerational case, inotaura zveupenyu hwake. Mweya unotadza ndiwo mweya uchafa. Ukangoshumira kuExodus 20 kuEzekiel hauchadiwa. Because kuEzekiel 18 hakuna ugugu, kune upenyu hwake. KuExodus 20 ndo kune ugugu. Kureva kuti masungano maviri yaMozisi ndeye ugugu, yaKristu ndeye nyasha. Andinayo 13:10 dzavaHebheru tangidzai. Isu tine atari pasingatenderwe kudyiwa navanoshumira tabhenekari. All right. Nokuti mitumbi yezvipfuwo
zvakasirwa ropa razvo panzvimbo tsvene nomuprista mukuru nokuda kwezvivi inopiswa kunze kwemisasa. Saka naiye Jesuwo kwengongoti tina atari wakutaura zvaJesu. Saka atari yacho ndeye ropa raJesu. Jesu akaita sei? Wakatambudzika kunze kwesuwo kuti aite vanhu vave vatsvene neropa rake. Opera Jesu. Thank you my brother. Jesu akaroverwa kunze kweguta kuti agorasa upenyu hwake, kuti agomisa tsumo yaimbowa. Ndokuti kudini kwandinonzwa. Nyamba Jeremia nawe tsumo iyi akanga atomboitaurawo. Jeremia akanga aibata pa 30:27 to 34. Hallelujah. Chisiya zvenyu 34 ingosvika pa 29. Jeremiah chapter 30 verse 27 kusvika pa 29. Yes. Jeremiah chapter 30 verse 24. Jeremiah chapter 31, sorry. Jeremiah chapter 31 verse 27. Zvanzi naIshe, tarirai mazuva anouya andichadyara paimba yaIsraeri napaimba yaJudha mbeu dzavanhu nembeu dzezvipfuwo dzezvikara. Yes. Zvino sezvandakavarindira ndichidzura nokukoromora nokuisira pasi nokuparadza nokutambudza, saizvozvo ndichavarindira ndivake nokusima, ndizvo zvinotaura Ishe. 29. Namazuva avo havangazoti madzibaba akadya mazambiringa anovava, meno avana ndokubwadzira. Ngatomberere Jesu maoko. Namazuva iwayo. Maanzwa mazuva iwayo. Zokurodza verse 29. Namazuva iwayo. Namazuva ava havangazoti madzibaba akadya mazambiringa anovava, meno avana ndokubwadzira. Saka mazuva ari kutaurwa akataurwa naHebrews chapter 1 verse 1 and 2. Inonzwa ichiti Mwari wakataura kare kumadzibaba muvaprofita nemitoo mizhinji uye nemigove mizhinji, asi pakupedzisira kwamazuva ano wakataura kwatiri mumwanakomana wake waakaita mudyi wenhaka yezvinhu zvake zvose, waakaitawo naye nyika. Saka mazuva ari kutaurwa yava New Testament order. Ndo mazuva akutaurwa kuti mazuva iwayo havachazoti. Tsokurodza verse 29. Namazuva iwayo havangazoti madzibaba akadya mazambiringa anovava, meno avana ndokubwadzira. Asi urikuinzwa here shamwari ka ndiri kunzwa dzimwe simba randiri kunzwa harite, simba randiri kunzwa harisi kuita. Inzwa shamwari. Exodus 20 iri kuti baba vakatadza, so Mwari unoranga baba nevana nevazukuru vevana. Mwari akagumbukira zvakaitwa nababa. Kuchapter 18 yaEzekiel konzi aiwa, mweya wababa ndewangu, mweya wemwana ndewangu. Zvandaakuita kana ndaakuda kuzviita ndichazviita neupenyu hwangu. Mweya unotadza ndiwo mweya unofa. Hakuna mwana achafira kusarurama kwababa. Hakuna baba vachafira kusarurama kwemwana. Kururama kwewakarurama kuchagara pamusoro pewakarurama. Kusarurama kweusakarurama kunogara pamusoro peusakarurama. Ndo mutemo uri kuiswa naMwari paEzekiel 18. Mutemo uyu hauaplaya kumurayiro waMozisi. Mutemo uyu unoaplaya kuNew Testament order. Kureva kuti munhu waMwari uye pane mumira uye apa tono. Munhu waMwari akamira apa so. Uye mira. Iyi ndiyo Calvary, tarisai huko. Iyi ndiyo Calvary yakaraswa upenyu naJesu Kristu kuti parege kuwana mwana anopinda mudambudziko nekuda kwezvakaitwa nemadzibaba ake. Jesu akarasa upenyu hwake kuti adzivirire matambudziko ari kubva kuna baba kuti asaende kumwana.
uye mumire pamberi. Uyu ndiye mwana ari kuti kurwara kwangu chiremba ari kundibvunza kuti ko BP kuna akamboita here. Iye zvinezvi ukabvunza nawe BP hakuna munhu ane kumhuri kusina munhu weBP. Uye kuti baba vangu ndo yakavauraya. Vari kuti futi baba vangu vasati vafa vakandiudza kuti baba wavo vakafa futi neBP. Dhokuta voti saka zvaakuda vechechi. Tichakupa hedu mapiritsi ekumaneja BP but zvine zvemweya mukati. Mwana obva atendeuka kuti ndakuda kuenda kunoadhireserwa dambudziko riri kunzi rakabva kumadzibaba nachiremba. Ari kuda kuti awane kudzimirwa ugugu huri kubva kumadzibaba ake. Obva awana pastor vakamira apa, prophet vakamira apa, bishop vakamira apa, apostle vakamira apa, evangelist vakamira apa. Vachiti ukandipa mari iwewe ndinokavha gepi riri kubva kunana baba wako. Gepi riri kunzi ndo rakarasirwa upenyu naJesu Kristu paKalvari. Kureva kuti mwana uyu ari kufanira kuti asvike paKalvari onosangana naJesu ipapo otoziva kuti pakangoraswa upenyu ndakakavhwa kare, handisisina ugugu wandinofanira kubatwa nawo. But Satan akadivisa means in very cunning and very subtle. Panomira munhu waMwari parodi nenda kumuchinjikwa. Munhu waMwari obva ati ukasida ndinokavha gepi regenerational case. Satani nauye kuti Jesu akarasa upenyu kuti adzivirire vana kugenerational case. Satani anozviziva. Ndiye ari kuisa pastor pakati paJesu nemwana ari kuda kuti akavhirwe generational case. Achiziva kuti uyu akaburitsa mari akapa man of God anzoka sida ndokunamatira zvinopera. Uyu atowana esiu yekuti zvicharamba zviripo nekusingaperi. Nekuti chaawana it's a fake solution. The real solution is Jesus laying down his life for his people at Calvary. Vakomana kana muchida kurarama panhau yeugugu hamusvike pana man of God. Haana kurasa upenyu. Nhau yeugugu haisi kuda $20. Nhau yeugugu haisi kuda maBritish pounds namaUS dollars namaGermany currencies namapounds namarands namapula nemabond coin kana not. Pari kudiwa upenyu. Nhau yeugugu iri kuda upenyu. Yakanzi neupenyu hwangu. Kureva kuti man of God ari kufanira kuratidza vanhu kuatari yeropa raJesu Kristu. Ukangotorwa mari bedzi nemunhu achitada kukavhira nawo yeugugu, waita forfeit access yako kuupenyu hwake. Kana wadaro you are in perpetual confusion, perpetual disaster. Uchafa wakadaro. Hallelujah. Amen. Today nzvimbo ndazvuva vhangeri ndabva kure. Dambudziko rangu rare kuti muzongozongo chaiwo wevhangeri ndichakupa here ukaubata nekuti handisati taubata. Vhangeri yacho chaicho yandasimukira asati taibata. Pane zvisati zvabuda pachena ipapa zvokuti musi wazvichabuda pachena uchashamisika zvisikaiti. Munhu waMwari mabloka road inondisvitsa kuupenyu. Uri kuona here kuti ukanzwisisa kuti nhau yeugugu generational case yakaguma paKalvari, unofanira kunzwa simba richipinda mauri kuti handina chirwere chinobva kudzinza chinobata nyama yangu. Ina handina need yekusida kumuprofita. Ndakakavhirwa neupenyu hwaakarasa nekuda kwemakwai ake. Tisu makwai ake takarasirwa upenyu tirege kubatwa neugugu hwezvakaitwa nemadzibaba. Musandiudze prophet kuti kusaroorwa kwangu kwakambobata vatete vangu. Vatete vangu havana kusvika paKalvari pandakasvika. Ndakarasirwa upenyu naJesu uye ndakaroorwa kare naJesu Kristu. I am not going to panic over marriage inopera kana ndakapinda marriage inogarira kusingapere yekuwanikwa negwayana raMwari rakadeura upenyu hwaro nekuda kwangu.
Hallelujah. Should I raise a generation even vakuziva chokwadi? Unonzwa Paulo pa 2:11 dzavakorinde vechipiri achiti lest Satan takes advantage of us, for we are not ignorant of his devices. Yakanga iri pa 4:6 dzavosiya vanhu vari kuparara nekushaya ruzivo kwete nekushaya anointing. Takashaya ruzivo kwenguva yakareba vadikani, tikanogwadama pavanhu vaMwari vachiti vada kutipedzera ugugu hwatakasiyirwa nemadzibaba akadya mazambiringa anovava. Nyamba tikanzvenga munhu waMwari tikasvika paKalvari, tichabva ipapo tisina ugugu, tichitenda akarasa upenyu pasina kana mutengo watakabvisa. Usadhererwe nezvakabata vana baba. Kana kuina akadya mazambiringa anovava kumusha kwako, ugugu ihwo hahukubate, nekuti una akadeura ropa akarasa upenyu nekuda kwako. Akati neupenyu hwangu ndo zvinotaura Ishe. Kana kwenyu kusina akaita degree haikona kuzvinetsa uchiti ndezvekumusha. Wane kumusha kunyowanisa Mwari, kumusha kuna Mwari kunogara nekusingaperi. Kana wakapiwa education inopinza denga ukatadza kupasa chidegree chisina nebasa rese paUniversity of Zimbabwe apo, hauchabatwa neugugu shamwari. You have to believe it. You have to speak the boldness of the doctrine of Christ against the heresies that the devil whispers into your ears each and every day of your life. Satan anokuudza kuti waakubatwa neugugu unofanira kusimuka. Even kana wanga kuri kuhope mukama neriwayo oti handibatwe neugugu, ini ndakadeurirwa ropa, ndakapiwa upenyu hwaJesu Kristu kuti ndirarame mari nekusingapere. Hatigare mucovenant yeExodus 20, togara mucovenant yeEzekiel 18. Tiri munew covenant. Amen. Munoraramiwa navanhu vasina ugugu, kunyange zvazvo madzibaba akadya mazambiringa anovava. Savhunduke mari nekuti kumusha kwenyu vanhu vaingogara vari marombe vachirarama nezvokukwereta. Ugugu ihwohwo haufanire kukubata. Hauna need yeprayer. Jesu haana kuti kana manamata ugugu unopera. Akati neupenyu hwangu. Ukangopinda muna Kristu chete, hatidi kukunzwa uchiti tine ugugu, hatisi kuda kunamatirwa, hatisi kuda kuisa mari offering basket, chiri kungoda kupinda muna Kristu. So ukangoona upenyu hwake hauzisina ugugu. Unozvitendere zvandiri kuparidza manheru ano? Iti handibatwe neugugu kubva manheru anhasi, kwete neminamato yangu, kwete nezvipo zvangu, kwete nemitsanyo yangu, kwete nekuda kwemunhu waMwari, asi nekuda kweupenyu hwake. Ndaakuda kuchibata vhangeri yandasimukira. Nguva yese iri kutaurwa neupenyu hwake, yanga isiri kuda kuti vanhu vasimbirire paugugu hwezvinhu zvinoora. Kuti baba vangu vakauraya munhu, baba vangu vakafa vari rombe, baba vangu havana kuita vana vasikana, baba vangu havana kuenda kunogara Harare, baba vangu havana kusiya musha muHarare. Hausiriwo ugugu hwairehwa naMwari. Ugugu hwairehwa ndihwe upenyu husingapere. Akadya mazambiringa anovava ndiAdhamu. Saka isu takadyirwa mazambiringa anovava naAdhamu dzavo. Itaurwa. Shamari. Itaurwa. Adhamu ndiye akadya mazambiringa anovava. Saka kubva kuna Adhamu vanhu vaizvarwa vaine ugugu. Tati akaita sei zvake? Akachinja mutemo. Adhamu akanzi ukadya unofa. Saka Ezekiel 18 inoti mweya unotadza ndorira sei ndounofa. But Adhamu afa haana kuzvara vana vapenyu. Rufu rwakafiwa nababa rwakabva rwabata Abhero naKaini, ndobva rwapiwa kuna Seti, ndobva rwapiwa kuna Enosi. Vanhu vese ndokubva vatadza. Dai iri nguva taverenga Romans chapter 5 inoti munhu wokutanga zvaakatadza, vanhu vese vakabva vanzi vakatadza, kunyange vakanga vasina kutadza nekutadza kwaAdhamu. Ingoiverenga 5, ingoverenga 12 to 14 chete, tingonzwa ugugu huchinyatsoparidzwa naPauro hwakachena. Shamwari vhangeri yanhasi yakasimba inonzi akachinja mutemo.
Yes. Saka chivi chezo chakapinda munyika nomunhu mumwe. Chivi chakapinda munyika nemunhu mumwe. Norufu rukapinda nezvivi. Nokubva ugugu hwabata vanhu vese hwerufu. Ugugu hwakurehwa manje chii? Rufu. Saizvozvo rufu rwakasvika kuvanhu vose, nokuti vose vakatadza. Nokuti murayiro usati wavapo, zvivi zvakanga zviri panyika, asi zvivi hazviverengerwe munhu kana kusina murayiro. Asi rufu rwakabata ushe kubva kuna Adhamu kusvikira kuna Mozisi, kunyange napakatiwo pavasina kutadza nokudarika kwaAdhamu, wava mufananidzo wakanga achizouya. Omera Jesu maoko. Adhamu akanga ari mufananidzo weakanga achizouya. Saka Adhamu akatadza ndobva afa pamberi paMwari. Kureva kuti Adhamu akadya chii? Mazambiringa anovava. Akanamata chifananidzo Adhamu. Nekuti Mwari ati musadye, Satani ndicho chifananidzo chakauya chikati idya. Ndokubva tazvarwa tese tiri vatadzi. Takazvarwa tine ugugu, asi handisu takanga tadya mazambiringa. Akanga adya mazambiringa anovava ndiAdhamu baba wedu panyama. Saka paari kutaura Ezekiel 18 achiti mweya unotadza ndiwo unofa, ari kuti kana tatanga New Testament tichabvisa zvese zveugugu hwakabata vanhu nekuda kwababa wavo Adhamu. Hallelujah. Amen. Ha. Saka paRomans chapter 5 pa 6 nepa 8 unonzwa pachinzi chii? Ipanoti kuti iverenga itinzwa. Imboisiyai. Ndo dzatichapedzisira idzodzo. Chiverengai Romans chapter 5 verse 17 kusvika pa 21. Nokuti kana nokudarika kwomumwe Nekutadza kwaAdhamu ari 1. rufu rwakabata ushe nemunhu uyu mumwe. Rufu rwakabata ugugu hwakabata vanhu vese. Saka ugugu rwava rufu. Kufa pamweya kushewa ukama naMwari. Ndirwo rufu rwakabata ushe nemunhu mumwe. Ndiwo ugugu uri kubata vana. Asi hwatangira pana baba vakadya mazambiringa anovava. Yes. Zvikuru avo vakapiwa kuwanda kwenyasha nokwechipo chokururama Nemumwe vachabata ushe noupenyu nomumwe 1. iye Jesu Kristu. Ndiye ari kuti neupenyu hwangu paEzekiel 18. Yes. Naizvozvo kutonga sezvakakauya kuvanhu vose, Judgment yakauya kuvanhu vese nokudarika kwomumwe nekuda kwababa vakadya mazambiringa anovava vapiwe mhosva, kuti vapiwe mhosva. saizvozvo kururama kumwe chipo chokungopiwa chakauya. Naizvozvo kuti vapiwe mhosva, saizvozvo kururamisa kumwe chipo chokungopiwa chakauya kuvanhu vose. Kururamisirwa kwoupenyu kukavapo. Murayiro wakazopindawo. Handinayo. Nokuti vazhinji sezvavakaitwa vatadzi nokusateerera kwomumwe, saizvozvo vazhinji vachaitwa vakarurama nokuteerera kwomumwe. Murayiro wakapindawo kuti kudarika kuwande. Murayiro wakapinda kuti chivi chiwande. Zvino zvipa zvakawanda, nyasha dzakawanda nokupfuurisa. Kuti zvivi sezvo zvakabata ushe parufu, saizvozvo nyasha dzibate ushe nokururama. Mazvita. Saka chiri kunzi neupenyu hwangu paEzekiel 18 inyasha dzaakupiwa vanhu vaifanira kuenda kunopinda mudziva romoto nekuti vakazvarwa naakanga atadzira Mwari. Uri ugugu huri kuuya kuvana nekuda kwababa vakadya mazambiringa anovava, but nekuda kwokudeura ropa kurasa kwaakaita upenyu hwake, vana vaakuchitanga kupinda murighteousness, asi isiri yavo iri righteousness yekupiwa ichibva kuna Jesu Kristu. But pane secret yandoda kuti usabve pano usina kuinzwa. Exodus 20 iri kutiyo baba vakatadza, mwana anobatwa neugugu anofa. Ezekiel 18 iri kutayo mwana akarurama haafire zvitadzo zvababa, baba vakarurama havafire zvitadzo zvemwana. Mweya unotadza ndiwo mweya unofa. Papa ine problem pamusoro pemutemo munyowani wokuti mweya unotadza ndiwo mweya unofa. Problem yanga iripo imwe chete, papa sina mweya wakarurama. Mweya yese yavanhu yakafa. Everyone was in sin, everyone was a sinner. Mutemo munyowani kuti mweya ukarurama unorarama, mweya ukatadza unofa. Ndobva Jesu asvika mweya yese yakatadza
kurati mweya yese yafanira kuti sei yaifanira kufa. Haleluya. Ndiri kunzwika. Mweya unotadza ndiwo unofa, mweya wakarurama unorarama. Problem hapana mweya wakarurama. Mutemo mudhara wangu wakanakira kuti baba vakatadza mwana anopiwa kutadza kwa baba. Haleluya. Jesu achiuya akauya kuzorasa upenyu hwake. But vanhu havana kuzoti paakarasa upenyu hwake akatyura mutemo. Kufa kwakaitwa naJesu paKalvari akatyura mutemo. Haleluya. Mutemo waakatyura hausi Exodus chapter 20. Akatyura Ezekiel 18. Nekuti Ezekiel 18 noti mweya wakarurama unorarama, mweya unotadza unofa. Kureva kuti Jesu achiuya panyika pano akanga ari mweya wakarurama. Mutemo unoti kana mweya wakarurama unofanira kurarama, mweya unofanira kufa mweya usina kururama. Kureva kuti Jesu achienda paKalvari akatyora mutemo munyowani kuti agoraramisa vanhu. Nekuti dai akada kuti vanhu vaende paKalvari nekuda kwokuti havana kururama, hapana ive nesimba rekuzomuka kuvakafa, vanhu vese vaibva vaparara. Saka akatyora mutemo waakanga avisa kuti agone kuponesa vanhu vapinde mucovenant yekuti kana vazorurama havachafa zvachose, nekuti kana varuramiswa nekururama kwake vapinda muvhesi iri kuti mweya wakarurama mweya iwe uchararama. Taamweya akarurama kwete nekuti tiri kutya Mwari, asi nekuti takapuwa kururama kwemweya wangu wakarurama isu takashata. Kuti agotifira Jesu akaparara paKalvari achifa rufu rwemutadzi iye asiri mutadzi. Mutemo uchiti mutadzi ndiye anofa, kwakafa asiri mutadzi. Ndiri kunzwikira vadikani? Haleluya. Kwakafa akanga asiri mutadzi. Kuti kurarame mutadzi kwakafa asiri mutadzi. Romans chapter 5 verse 6 to 8 ndiyo vhesi yedu yekupedzesera. Nokuti tichiri pakushayiwa simba, tichiri pakushayiwa simba, Kristu panguva yakafanira, Kristu panguva yakafanira wakafira vasingadi Mwari, wakafira vasingadi Mwari. Yes. Nokuti zvinorema kuti munhu afire wakarurama, zvinorema kuti munhu afire munhu akarurama. Nokuti zvimwe mumwe ungatsunga kufira wakanaka, asi kana munhu akanaka mumwe angatsunge kumufira. Asi Mwari unoratidza rudo rwake kwatiri, Mwari unoratidza rudo rwake kwatiri pakuti Kristu wakatifira, pakuti Kristu wakatifira tichiri vatadzi. tichiri vatadzi. Ombera Jesu maoko. Kureva kuti Jesu achitarisa vanhu vake aitoona vanhu vane right yekufa. Mutemo uri kuti mweya unotadza ndiwo mweya unofa. Peter achiwanikwa paSea of Tiberias aive nebanga, aitove mweya unotadza, aifanira kufa. Asi Jesu akasiya mweya unofanira kufa usingafe, akaenda iye kunofira mweya unofanirwa nekufa. Ndokusaka tichidzi takaponeswa nenyasha, takanga tisina kodzero yekurarama, taive nekodzero yekufa. Akafa asina kodzero yekufa kuti agoraramisa vasina kodzero yekurarama. Zvanzwika here zvandataura? Jesu akafa asina kodzero yekufa kuti agoraramisa vasina kodzero yekurarama. He died the death of a sinner when he was the righteous one of God, so that he could bring sinners unto God for their atonement of sins. Amen. Hallelujah. Ndoda kuti vakagara musimuke, ndida kunyengetera takamira tese. Akachinja mutemo nekuda kwedu vanikani. Amen. Dai mutemo wakangori paExodus 20 waida kuti uteedzerwe, iwe neni takanga tisina mukana wekuti tigonze vana vaMwari. Takatorwa kusango kwatakanga takaparara muzvitadzo zvedu naMwari, tikaitwa vana vaMwari tisina kodzero yekuti tinzi vana vaMwari. Tiri worse than a street kid akatorwa mustreet
akapuwa pekugara, akanzi uya ugare pano. Ukapuwa shelter, ukapuwa chekudya, ukatokwanisawo kupuwa zvekupfeka zvakanaka. Nemunhu akanga asiri mubereki wako. Takanga tiri vana vaSatani, tichirarama upenyu husingatyi Mwari. Mwari ndokubva aunza Jesu, akanga ari mutsvene waMwari, asina chaakatadzira Mwari, akarembera semutadzi iye ari wakarurama, kuti aunze vatadzi kukururama kwaMwari. Hakuna anofanira kutaura nhau yeugugu kana wanzwisisa vhangeri yemwanakomana. Ndoda kuti usimudze maoko ako tigonamata tichitenda Mwari, ndichikumbira Mwari kuti akusimbise mushoko irori, urege kuzofurirwa naSatani kuti pane zvimwe zvinoda kuitwa kuna Mwari, kuti Mwari akununure kubva kuchinhu chakanga chichinzi navamwe generational case. Vamwe vakachiti ugugu, vamwe vakachiti madzudzu nerushava-shava, vamwe vakachiti mweya yemadzinza, vamwe vakati une jambwa, vamwe vakachiti ngozi, vamwe vakachiti botso. Chii chiri kutaurwa? Mhosva dzemadzibaba dziri kutongerwa pamusoro pevana. Mwari akati neupenyu hwangu, akatohunza upenyu shamwari, akatohurasa. Hausisina mukana wokuti pawanikwe chinouya pauri chichinzi chiri kuuya nekuda kwanhingi akakuitira zvakati. Chichauya pamusoro pako bedzi nekuda kwanhingi, kururama kuri kuuya nekuda kwaJesu akadeura ropa akafa paKalvari. Ndo chiri kuuya pamusoro pako nekuda kwasomeone else. Forgiveness of sins. Lift up your hands. Lord Jesus, we are here tonight to thank you and honor you. We glorify your name. We humble ourselves before you, because what we have learned tonight, it has undone the bewitchment that we had suffered for too long. Takaroiwa nedzidziso dzisiridzo dzatakaudzwa navanhu vasina kubva kwamuri, vachitiudza kuti tine ugugu huri kubva kumadzibaba vakadya mazambiringa anovava. Zvamakaramba kare mukati nguva inouya neupenyu hwangu ndo zvamunotaura kuti mweya unotadza ndiwo mweya uchafa. Hakuna mwana acharipira mhaka dzababa, hakuna baba vacharipira mhaka dzemwana. Asi mapedza kutaura mazwa akadaro, imi muri baba kwatiri, makazomira paKalvari mukaripira mhaka dzevana, makatyora murero wamakanga magadzira nechinangwa chekuti mugoponesa, nekuti imi hamushanduke asi mune simba rekushandura zvinhu. Tinokutendai Jesu nekuti nunura manheru ano kubva kuzvirwere zvatakanga tichibatwa nazvo, tichinzi zvine kodzero yekutibata nekuti zvinobva kumadzibaba, nekudzungaira, nekurasikirwa kunyangwe nemuvharo. Tichinzi kune zviri kutinetsa, zvinotironda, zvinotitevera, zvinotitandanisa, zvinotivhiringa, zvinotikuvadza, zvinobva kumhaka dzakaitwa nehama dzedu dzepanyama dzakatitangira. Isusu hatichatevera ropa repanyama, takatengwa neropa rinogara nekusingapere. Tava dzinza idzva, dzinza raMwari, dzinza raJesu Kristu raakadeurira ropa rinotaura zviri nani kupfuura raAbhero raitsvaka kutsivirwa, asi raJesu renyu Mwari rinotaura kukanganirwa zvitadzo kwevana vamakaponesa. Tinokutendai manheru ano nekuti matisunungura kune zvaititadzisa kunamata tichitenda Mwari, tichipupura zvamusina kutaura kuti tinonetswa nezvinobva kudzinza. Nyamba makapedza nazvo pamakarasa upenyu hwenyu. Tinokutendai nekuti makarasa upenyu hwenyu, imi musina kodzero yekuhurasa kuti mupe isu upenyu takanga tisina kodzero yekurarama. Kudzwai nokusingaperi. Amen. Clap hands for Jesus. Clap hands for Jesus. Clap hands for Jesus. Tenda Jesu shamwari, mutende, mutende, mutende. Wakuitira chinhu chinoshambisa, uchibva pano zvachose uchienda kwaunoenda. Akusisina anokufonera achiti pane zvabatwa kumasowe zvichinzi zviri kukutandanisa zvichibva kudzinza. Unongomutaurira kuti naupenyu hwake ndo zvinotaura Ishe. Tinoda kuti kana paine manheru ano anoti ndiri kuda kuti ndibve kudzinza renyama ndiuye kudzinza raJesu Kristu, ndiponeswe ndive mwana waMwari,
Toda kutendeuka ndirege kufamba ndichitaura nhau dzeugugu nekuti vanobatwa neugugu vanhu vekusungano yaMozisi. Isu tiri kusungano inonzi neupenyu hwangu. Ndine upenyu hwangu sungano. Ndine upenyu hwangu testament. Sungano yenyasha, sungano itsva, sungano yaJesu Kristu. Kana ari pano nzwa kuti ndofanira kutendeuka ndive mwana waMwari, ndoda kuti ufambe izvezvi uchiuya pano uve mwana waMwari, urege kubatwa nezvedzinza, urege kutorerwa mari uchinzi pane zvedzinza zvinoda mari kuti zvibviswe pauri. Akadeura ropa akarasa upenyu hwake. Ngatomberei maoko tichisiya vari kunzwa Mwari achitaura mavari kuti vagoponeswa vachiuya kumberi kuno. Famba uye uzoponeswa, famba uye uzoponeswa. Hazvisi zvinhu zvinonyadzisa kuti uye uzoponeswa, utendeuke uve mwana waMwari. Salvation is a free gift, and so is healing, and so is deliverance, and so are miracles. Hakuna chinotengwa nemari nekuti akadeura ropa akarasa upenyu hwake. Ngatomberei maoko tichisiya mukana kune munhu wese ari kunzwa mumwoyo make kuti Ishe ataura kwandiri neshoko ramanyoro ano. Uya uponeswe, uya uponeswe mudikani. Don't allow the devil to speak into your ears. Toda kuti mumire makatarisawo. Mirai padhuze neni panapa makatarisawo. Usatendera Satani kutaura munzeve dzako kuti haungatendeuke murodi. Jesu akafira murodi shamwari. Paakarembera ari pakanga pari parodi. Chinhu chidiki kuti uye kuzoita respond to the call of salvation. Come to Jesus. Let's clap hands for them. Come to Jesus. Come to Jesus. Ndiri kunzwa kuti kune vamwe vanofanira kuuya. Uya uponeswe. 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 Akarasa upenyu hwake kuti iwe urege kubatwa neugugu. Unosiyirei Satani achikupa ugugu kana kwakaraswa upenyu kare kuti usakubate. Hauna chikonzero chekubatwa neugugu. Uya uponeswe, upinde maari, uwane upenyu hwaJesu, urege kuzobatwa neugugu uchibva pano. That is all there is to it. It is all about your repentance, your salvation. Come to Jesus. Kuti usabatwe neugugu, unge uri maari, ndo munowanikwa upenyu. Uya upinde maari, ugowana upenyu. Urege kuramba uchiudzwa zveugugu uchibva pano. Uya uponeswe, uya uponeswe, uya uponeswe. Jesu ari kukudana manyero ano. Uya uponeswe mudikani. Uya uponeswe, uya uponeswe. Anotaura achiti kana manzwa izwi rake musaomesa mwoyo yenyu. Do not harden your heart. Jesus was humbled that he may bring you unto God. It is a small thing that you should come to Jesus. Come to Jesus. Let's clap hands for them. Uya, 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 uya. Pane vamwe vatatu vasati vauya. Uya uponeswe. Uya uponeswe. Hauna chikonzero chekubatwa neugugu. Hauna chikonzero chekutengeserwa zvisingaponese, asi zvinoponesa zvichipiwa vanhu pachena. Hauna chikonzero chekutengeserwa kuponeswa iko kusiri kwechokwadi, kana kuponeswa kwechokwadi kuchipiwa vanhu pachena. Uya uponeswe. Pastor Baloi, uye mubatsire hama idzi muvatungamirire kuita confession to salvation. Hallelujah. Ngatiomberei zvakare tichitenda Mwari nekuda kwehama idzi. Ndoda kuti musvike pana Pastor Baloi, uye musvike padhuze navo, uye muite stand around Pastor Baloi. He is going to talk to you about the confession to salvation and other necessary procedures. Chinotenda Mwari. Pana akomborerwa here? Anoti ndakomborerwa, ndakomborerwa. Kana wakomborerwa iko mhoresa ari pasaidi newe. Ungoti neupenyu hwake. Ingoti neupenyu hwake. Hapasisina ugugu. Kana uchida kupa unogona kuya neoffering yako. Pane ma-CDs paseri kuwanirawo vari kumba vakakwanisa kunzwa shoko raMwari. Kana uchida kuya kuservice, tinowanikwa panamba 88 Harare Street. 88 Harare Street. Pakona pa Bank Street na Harare Street. Service inotanga na 9 AM musi weSunday. Midweek service inotanga nenguva dza 5 PM
musi weWednesday. Tinowanikwa panapa musi weThursday neFriday chete. Mangwana tinenge tisiri pano. Monday, Tuesday. Service kana kuti pano musi weThursday usaende usina wamhoresa ingoti ndikunzwa uchitaura zveugugu zvakare handiri kukunzwa uchitaura zveugugu